surprise Kamiruka anofarira stereka yake. Mumwe musi wombodekoreta mubedroom wosema candles uchidzima malights. Achipinda padoo uchibvisa tai uchibvisa bhachi. And me, I need you all of them. We are. Amen. You want to kuchidzirwa every day, nchikuchidzira ndisvika. Vana kubvira early stage vanofarira magifts. Saka akazoashaya mumba. It's not nice because vana tovapa magifts present. Kana iri Easter, kana iri Christmas, kana iri birthday rake, achingoigirwa tumagifts. Obva akurira muenvironment yakadaro. Obva azondoroora mai vasingambozivi kuti kunopuhwa kana gift kana present. Saka zvino gift is a visual symbol yelove. Love yamunoona mese. It's a symbol of love. Gift. Hakusi kuti is something out of this world, but inowedzera futi rudo. The idea kungoti atombonifunga aripo. You know, you feel good, isn't it? Saka ndosaka mshona kuti ukapuhwa chinhu nemunhu waunoda stereke, you hold on to it stereke. You cannot let go. Haukwanisi kupa mumwe munhu. Kuti ndakatengerwa nanhingi wangu. Ndiri kunyepa here. Amen. Saka physical presents, my gifts. Presents yako gift kune mudiwa wako. Because are gifted to have you, to spend time with you, quality time food never. So material things are considered to replace rudo chero. Asi anogona kuita ma symbols a love and it. Imwe language ndeye ma acts of service. My acts of service are akasiyana. What do you mean by acts of service? Nasi baba varipo weekend. Vanoti aiwa mudiwa rega nditore lawn mower ndimbomowa payadi. Rega ndimboripeya madoo nemawindo. Rega ndimbopenda pakadai. Rega ndikugadzirire chikwere chako cheuko. Muri kunzwa zvese izvi? These are acts of service. Zvekuti uri kubatsira mudiwa wako out of love. Uchigadziridza pa. Hakunoti pamba panoita mwe pasina munhu wemurume. Madoo hendro ari kudonha. Izvi zviri kudonha izvi. Zvekuti panofanira kunge paine munhu anowana time yekuita sei? Yekusunga sozvi. Ma acts of service iwayo. Handisi. Ndandambotaura kuti mugona kumukira kudzisira mudzimai wako mvura. It's an act of service. Ine rudo mukati. Handiti. Amen. Saka ma acts of service anoda rudo, anoda kuplana netime yacho because uri munhu anoenda kubasa. But weekend imbofunga kuspoila mudzimai wako. Vana ngavaende kwagogo, wana gogo tiriko, tinoda vazukuru. Mosara muri 2 kumba ikoko. Kuseni mudzimai wamubikira breakfast omigira mubedroom. Ani mukauch breakfast, time for coffee. Saka zvinhu zvakadaro zvinonakidza. Ndasindabikirwa breakfast nemudiwa wangu. You know, zvatomufadza for some days or months to come. Munhu akafara. Once in a while, what's wrong with that? Hapana, handiti. Saka ma acts of service iwaya. Amen. Service requires reflection. Because kana uine love language, the act of service, you want to re-examine my roles as husbands and wives. Pamwe unombomutorerawo ma roles ako. Nhasi unenge uri kupfekedza vana. Unoti aina mudzimai uko, ini ndichipfekedza vana ndichibatsira kuvaprepare kuenda kuchikoro. Zvese izvozvo. Saka zvimwe zvacho vana mai havatogoni, vanongoti vasikana. It's wrong. Unofanira kupfeka shoti mwana
wako wamugeza uchiexamina mwiri wese. Mazuva ano kune abuse yevana, saka kana uchigeza mwana wako everyday uchimuzora mafuta unonyatsoona kuti mwana ari right mwiri wese, kwete zvongoti zvese zvinonzivisikana. Mwana asara achausingambozii, ozoona mwana akurwara or something is coming up zvausinganzwisisi. Learn to love mwana wako iwo, because that bond inamai mwana achimbozvarwa anonzi mama bata mwana wako apa. That's when you start bonding nemwana wako. That's why I even said your best friend is your mother. Kisi yekutanga chaiyo unoiona kuna mai kunyepa here. Amen. Cuddling yakadai so iyi unoiwana kuna mai. Uchingobuda mudumbu chete to come into this world, mama ndo vanokudai so. Kunyepa here. Saka ngatikoshesei zvinhu zvidiki zvidiki zvakadaro izvozvo. You must not treat your partner like an object. Your partner is a human being like you. Your partner has my feelings, has my emotions. Kana uchiti unomuda, demonstrate kuti unomuda. It's a reciprocal action. Mese muri tu, uyu achidemonstrate, uyu achidemonstrate. Kwete kumubata like a tool. Physical touch. Ndo imwe ndokupedzisira pa5. Physical touch. Mukatarisa vana chaiyo affection yevana vadiki. Mwana anobatwa namama wake achidai so anokura aine rudo. Mazvimbo. Kunyepa herewo. Hug, just the hug. Anenge aine my emotions atori healthier than mwana asingambowana hug yamai. Haatombozivi rudo rwamai. Physical touch, it means like a social greeting. Kana tiri mumacommunities and it inozoenderera mberi ichienda kubedroom. Physical touch is important. You cannot isolate it for healthy bedroom activities. Physical touch is important. It's a powerful vehicle for communicating. You can communicate holding each other. You can communicate holding hands. You can communicate kissing each other or embracing. And physical touch is part of love. And it coming up with a pleasure and pain. Coming my love languages, pleasure and pain. And this pleasure in munenge makafara muchiita whatever zvamunoita zvose kufara kubvira kutaura muri kufara magifts muri kuitira quality time muri kuiwana, but kune zvimwe pain inozouya because of communication. Communication inotorwadza manje. Kana uchitaura nemudiwa wako imbofunga usati wapindura kuti zvandiri kutaura izvi inini ndikazviudzwa, how do I feel? And how do you feel? Zvandiri kuda kumutaurira izvi ndikataurirwa inini, how do I feel? Unotuka munhu nemamwe mazwi asina kururama, asi zvifunga kuti iwe ukatukwa the same, how do you feel? Communication is very important. Make or destroy a relationship. Communication. Because kuna munhu anorwadziwa zvokuti anoshaya kuti wamuona sei. Wapindwa nei kuti ugondiudza zvinhu zvakadai zvinorwadza. That way mumwe anogona kuignore chifunga kuti zvapera, but zvinenge zvirimo achirwadziwa. Ndosaka tizoti pane rudo pane forgiveness and be brave enough to ask for an apology kana ukunga watanganisa. Because zvimwe unotaura ipapo wozozvifunga later kuti asipepe kundakapindwa ndekutaura zvakadai. Sorry mudiwa wangu, I didn't mean to hate you. Ndiregerere izvo. Then life goes on. Compatibility inonetsa muchazviona henyu vasati vamudzima. Hallelujah. Amen. Saka love haisi emotional need chete.
mazviona kuti ine zvakawanda ma-exit service, ma-physical touch, ma-quality time, zvese izvozvo. Otherwise, inini ndapedza neni pa5 love languages. Takasimuka here kuti tibvunze mibvunzo kana kudiscussa because ma-contributions edu anoshanda kuitira kuti ma-future presentations azowanikwa ari improved. Hallelujah! Amen! Mubvunzo mazvinzwisisa here kana kuti zvanga zvichibohwa? Is it healthy to choose, like in church, to choose partner from partner? Are you free? I mean, we are girls now. We are Peter asked me that. Can I go out with John? Lucas. Expolizo visa. Izvozvo hazvisi hero because tinobhilivha kuti kana uri mwana wezvapupu eChristian anonamata, usati waenda out naJohn, unozvitarisa iwewe wozotarisawo John. Kana wakuwadzana wakudana naJohn, watomusarudza iyeyo muchechi imomo, ndiye wawasarudza. Hatichakutarisiri kuti uchatarisa futi mumwe munhu because uri kudei, unenge uchidei. Kana uchiti nhasi pamusasa mangwana pamutondo, hausi munhu ari kuda future yakagadzikana, uri munhu ari kuda adventure. Saka hatikutore semunhu ari serious in life. Makasununguka kucontributa pfungwa dzenyu, ini ndo mafungiro angu. Vamwe vanofungawo vapindure mubvunzo uyo tinzwa. Unenge utari confused chaiwo chaiwo because unovapedza here. Nda kuti mumbotsingi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yeah. Ndatiwo Mwari makanaka. Kana zvakadai izvi zvinoreva kuti taakudzidza. Ichokwadi kuti we have been learning much from the church, but kutanga izvozvi tine ndo pataakudzidza. Because kudzidza nekufunda zvakasiyana. Hallelujah. Hallelujah. Amen. It's unfortunate kune vasipo. Because izvi zvatiri kudzidziswa izvi hazvigone kunorileyiwa kune mumwe munhu asipo pano neari pano. Kunyange yezvino zvikanzi titore mukana tiudzane kuti zvanzi chii pano, mumwe angatotadza kana kuzvitaura asi azvinzwa. Saka tiri kuti izvi zvatopinda mutengi muya mataurwa of which you cannot empty to someone. Hallelujah. Yeah, ndichida kudaira pa mubvunzo wataurwa wabvunzwa namai. Ichokwadi, it's not even recommended, it's not healthy at all. Mwana haafanire kufunga kuti kana mukicheni mabhowa ndoenda mubedroom. Tiri kutaura zvokuti kana waita sarudzo, be contented, iva nechokwadi chokuti ndasarudza, ende life partner yakasiyana nekunge uri pabus stop. Hallelujah. Amen. Saka it's not healthy. Kana wana Peter wako, ndiwe wakanyatso dambudziko rinoitika rinozoita kuti munhu azofunga kuti Peter is no longer worth, it's
because you did not take your time. It's very necessary to take your time when you are choosing a life partner. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Saga, in short, we are saying stick to your partner, and it's healthy that way. Thank you. Hallelujah. Amen. Wanga usiri mubvunzo awe such asi ndanga ndine suggestion yokuti mukazowana umwe mukana kana Mwari akakutendera muzombotidzidzisawo futi pamusoro pekukosha kwedzidzo kana kuti kuita maprojects kana kutsvaga mari, nekuti zvinhu zvamataura zvizhinji zvakanaka chaizvo, asi you find kuti zvamambotaura zvemakendro ndogona mbosvika kumandolata zvamukendro menguva kendro racho ndorati ichongoonesa everyday echigara pasina magetsi zvinhu zvese tambomira zvakanaka, so you find kuti haimetse chaizobuda. Saka asi kanawo tine madokta mainjiniya toziva kuti zvinhu zvinogona kuita sei kufamba, saka zvakakosha chaizvo, asi zvoda kuti tikaona kuti mariwo hametse yacho inobuda. Amen. Hallelujah. Amen. Chokwadi kuti unogona uchiona kendro everyday, but setup inenge yamuka unotoiona iri different. Setup yekendro yemazuva yese nekuda kufadza mudiwa wangu inenge ine style yakasiyana siyana, saka unotoona difference yacho, unotoiona difference. Mapresentations amuri kuda ndeaya anobatsira kuti muwane maprojects, ndizvo. Muzvapupu tine vamwe vanozvigona izvozvo, togona kuzotaura nevatungamiri. Ini ndichiprepare pangu panokwanisa maexperts kunhau idzodzo vachikwanisawo futi kudii kubatsira. Like inini zveadolescence ndinomboita sterek even health yemateenagers chiti, but I'm not a doctor. You need a medical someone anouya achitaura nemayouth maererano nehealth yemaadolescence, because ina handizoenda deep, handiti ndoziva kuti mahealth teens vanofanira kuzoita this vanofanira kuita this, but zvekuzoita deep into medical it's not my domain. Saka presentations akadaro anenge achida kuti uye tiri 2 or 3, each one aine specialist area yake, then monyasobatsirwa zvakazara zvisina mahalf tanks. Hallelujah. Amen. Saka tichasvitsa chichemo ichocho kuvapo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Vanogona kutoredzera nawo nezvavashara nababa vabva kugara pasi ava. Zvandinoda kubvunzawo chekutanga kuti is it good kuti uudze munhu kana anga musikana wako kana mukomana wako kana kuti whoever mudiwa wako kuti mutaurire kuti chinokosha kwandiri inini, let's say ibasa, handiti ndopasenoedzaniso, maybe you come second. Amen. Like maybe approach from different angles, handiti zvamakatsanangura zvese ndandichizviona nemurutivi kuti kazhinji kacho kuti uone munhu akugona kuadmaiwa kuti anodika nemusikana anenge ari a certain what level achibva from angle isiri yatakajaira isusu. Saka pane mumwe wekuti unoziva kuti ndakambodorarama mumwe wekuti kana musikana chai hapana indida, nekuti kana boost yandenzidi zvisizi, then I secure the job, ndobva ndawana basa ndobva ndataura zvakadi zvakanaka, therefore ndataka kuonekerawo, ndobva ndataka kudiwa. Saka chakukoshera inini manje
zvekuti unogona kuzoudza here munhu chokwadi kuti shamari yako unondidisturba kwenguva dzebasa. Saka ndinoti apa tirikuedza kuenlaita kuti tionesane nyaya kwatiri kubva tichienda kozoti kuna mwana anokurawo zvakanaka nemabereki achichengetwawo achitengerwa kana masinika nemabereki asikana anogona kukura vachimati handiti anogona kuzosvika hake asina chaangaiso effort for upenyu kwani. Saka tikutaura vanhu tu vakasiyana amene kana zviri kubatika zvakanaka zvokutiwo ini tinogona kutaura kuti samari handisi kudisturbawo nyaya dzikozoati pane imwe nguva yandarisii kana ndainde ndakamira nechinini but vakakurawo zvavo zvakati zvakanaka. Saka I don't know pamasaidzi pavo panotaura kuti vana kuti haleluya iri mudariro kuti tese tisikase inongobva opinion yangu. My view ndeyekuti wabva kwanga uchitambura zvikuru wawana basa rako pari zvino basa rako is very important. Ndosaka zvakakosha kutora time yako because in your life nyango you are working pane stage yauchasvika yekuti handichada kugara ndega. I want to have a life partner now. I'm ready for that. Ukunzwa ukamhanyirira ndopaunoita problem iyoyo yekudivide uchiisa mapriorities kuti number 1 yangu ndeiwe uri number 2 ndiyana anoda kuitwa number 2. Saka you take your time ka wawana basa late in life you take your time. Mwari ane time yake. Take your time kusvika pane stage unosvika kuti ina ndichada I'm too lonely now I want someone a life partner. Wadaro usamhanyirire futi. Take your time to know it. By the time yaanouya mumba unenge wakumuappreciate. Anenge asisiri burden kwauri, anenge angori responsibility. Unenge usingamise panumber 1 kapa number 2 because you are taking her as a life partner. But decisions amuchaita, mashandisiro amuchaita mari yako yawakanetseka kuti nemakuita muri 2. Hallelujah. Amen. Batsireiwo kupindura apa tichikudiscussa same point iyoyo. Hallelujah. Amen. Ya inini ndazonzwa kufara ndonzawana chandainga kublenda ndachiwana ndazofara. Ndiri kunzwisisa ndoda kutanga nekupindura zvambotaurwa nababa. Munoziva kuti aya mabhaluma ari apa but tinoziva kuti mwana mudiki akaaona anogona kutamba nawo but isisi tiri kuti purpose yaisirwa apa ndo iri kukosha zvanhasi. The same applies nemakendro aya mekutaura hongu munoashandisa almost every day but for that particular day paanenge aiswa anenge aine special meaning of which iwe unofanira kuikurumidza kuiona nepartner yako inofanira kukasira kuiona kuti there is another purpose. Saka isisi tiri kuti let's value the purpose yaitirwa zvinhu that particular day. Kwete zvokuti ndinomaziva makendro ashaisa basa obva ashaisa purpose yezvaitirwa zvinhu izvozvo pamusi iwoyo. Haleluya. Amen. Ndichiuya kuna Mark. Ndinoziziva kuti vanhu pane dambudziko hwanyu rinoitika kuvana vakomana nevasikana. Hamuzive zvikonzero zvamunotorera vanhu. Munhu unotora partner usati waziva the main reason why you are getting married. Kunyange nevanasikana kuti munoroorwa musati maziva kuti muri kuenda kunoitei. Ndosaka munhu achitsvaga munhu ane mari kuti amuroore nokuda kuti anoda munhu ariwela anokanganwa kuziva kuti izvo ndiri kuenda I'm choosing a life partner for what reason. Saka isi tiri kutaura kuti izvo imimi vakomana yeah of course unofanira kuve uine something kana uchinge wakunzi ready to marry because marrying is not just getting a lady and take her to your
your place. Tora munhu womisa kuseri kwedhoo, hakusi kuroora, watora chete. Iwewo kana wachinge watorwa ukaiswa kuseri kwedhoo hauna kuroorwa asi watorwa. Isisi tiri kutaura zvekuroora panapa, kuroora kwokutonyatsobhadhara mari. Saka kubhadhara mari kunoitwa nemunhu anenge atora time achigadzirira kuroora. Haleluya. Saka mavhe point yako yongo ichitaura ndeyekuti otherwise mumwe musikana aune zenge wazvo anenge akuda because pane mumwe munhu anokuda usati wamutaura kuti ndinokuda. Makambozviona? Kudiwa usati wataurira munhu iye kuti ndinokuda. Kunyange nemiwo vasikana kune mukomana anogona kuda agotadza asati akutaura kuti anokuda. Saka isi tiri kuti iwewo uri kudiwa wacho unofanira kuziva kuti munhu haasi ari kuda zvinhu zvangu chete. Because there is love of money or love of material things. Kudirwa zvinhu zvako chete asi iwewo unenge usingadiwi. Zvokuti patime yauchazobroka yaunenge usina zvinhu izvozvo zveshuwa kunyange naye wacho iye anokusiya. Saka iwe be very careful. Kana wakutsvaga partner, life partner, ndeyekuti unofanira kunyatsoasesa, kunyatsoona kuti munhu ari kunyatsondida here zveshuwa-shuwa kana kuti ari kuda zvandaanazvo nokuda kuti ndembenge ndisingadiki. Saka izvinezvi nokuti ndaanazvo I'm finding kuti ndaakudiwa. Saka iwewo haufanire kutora munhu ari kuda zvinhu zvako iye asingakude. Haleluya. Amen. Nemi vanasikana hazvisi zvokuti unotsvaga panazvo kuti uende. It's rather better kuti enda unogenerata uri pamwe chete nemunhu iyeye, then you have the right yokunyatsove contented kuti ndiri pazvinhu zvangu nemunhu wangu. Nokuti ukazviwana zviripo panoita dambudziko futi. Nokuti wakazviwana zviripo hauna kuziva kuti zvakauya sei. Saka it's also good. Lastly, imimi vanasikana nevanakomana, when you are getting married, pane chinhu hwani chaunofanira kunge uinacho. You should have knowledge. You should have education in yourself. Unofanira kunge uri munhu ane dzidzo yake, ane zvaanoitawo. Haleluya. Amen. Hakuna kunonoka pakuwanikwa kana pakuwana. Chinodiwa ndechekuti you ought to be equipped first usati waroora, kuitira kuti ukwanise kuzochengeta kana kuti kuzove responsible. Zvingetaura panapa kuti kana munhu anenge aroora unenge wane maresponsibilities anenge akati wandei. Saka unofanira kuzotora kuzoshoulder those responsibilities. Unofanira kukwanisa kuzvitakura and over in charge. Kwete baba vanoronza vana pedzera kuti child spacing, iwe baba child spacing yekuti mwana aenda kwambuya uyo oenda kwatete uyo baba wacho uripo. Haisiriyo, hatidi vana baba vanoita child spacing yakadaro yekuti wazvara vana vako 10 wakuendesa vana kune mamwe ndichengetere ndinozoya uchichengetesa vana Samuel. Toita zvinhu zvaunokwanisa kushoulder. Your responsibility to not shoulder them all. Tinotenda. Amen. Niwo ndiri ipapo sida kuti ndibatsira kupindura mubvunzo wabvunzwa nakomamafia. Vati ivo, is that possible kuti uudze patera kuti ini ndinokoshesa basa rangu kupfuura ini? Ndinoti apa tiri pana inhau yemaprinciple une zvaunoita iwe nezvakura. Saka when it comes to that, mukuru wako anofana kuaspecta sezvouti iwe haufani kuvaisa maprinciple ako. Iwe wakafana kuvaisa kuti wangu anenge ari busy panguva dzakati haoneki. Kana uchiona achikunoita kutoita zvakatofanira achitoita zvakatofanira achitoita iwe unogona better to quit here or to quit here. Thank you. Ichokwadi ichocho kana wada munhu anoenda kubasa. Ipanapa tisina kunyatsobapindura. Thank you very much. Kana wada munhu anoenda kubasa, understand the nature of his duties. Kana ari musoja anotomboenda kuJR Congo.
wofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Kana ari anopinda mugodhi wofanira kuzviziva izvozvo kuti anoenda mugodhi. And kana vari fanika evangelist vedu ava vanofamba vachiparidza shoko, vanhu vachipinduka, zvapuku chechi ichikura, you have to bear with him. Ndo basa rake iroro. Anoenda achidzoka. Kana uine trust naye hapana chinomboipa ipapo. Iwewe, you cannot come into my life to tell me to stop doing my job. Because basa iroro ndo richakuchengeta nemhuri yatichaita. Rakakosha. We don't have to compare basa nemunhu, handiti? We do not compare basa nemunhu. Handiti mave afare zvishwamave basa rakakosha. To take care of yourself and your responsibilities dzauchaita makwai. Unofanira ngori pabasa. Ndozvikurudzira zvokuti basa rinofanira kuchengetedzwa. Handiti? Ndamboona ruoko. Ngaipindure mubvunzo wakupindurwa nemwanasikana. Pakukura kwedu kwanga kuine chimwe inoti moyo muti unomera paunoda. Havasati vanzwa point. Sarudzo. Havasati vanzwa point wautochira. Yake yaanoda ndiyo sarudzo yakakosha paupenyu hwake. Kana vabereki vakupindura kuti unofanira kuwanikwa neuyu, tadzokera muculture yakare kare yaya yekuzvarira vana kuti iroro rwakwaningi for specific reasons dzekuti kune mombe dzakawanda rora rinoya pamwe chete. Saka iyoyo haisi sarudzo iripo, haipo. Kana vabereki vakutaurira mukomana usingamude, haumude ende haisi mhosva. Maitengi. Hallelujah. Amen. Vabereka vana zvavo ningine mumwe yekusarudzira, asi iwo kana wasarudzira, iwo unosarudza wouya woswararidza vabereki kuti vaite sei, kuti vaonewo wasarudza waisa izvozvo. Saka pane anogona kuuya naye ndonyatsoona kuti saka ndomboti pawauya mumwe nemutaku uya kana wauya naye muroora wangu ndionawo zvicha kuti hazviite, handikusarudzi hakusi kusarudza ba, asi kuti kuonesa kuti uyu ndiana aitamba kwamutare hakusi kusarudza. Singazivi kuti iwe mwana pawabvunza nyaya yekusarudzirwa uri kureva here kuti kana mubvunzo wako uri pakuti here vanotokuudza iwe kuti uyu ndiwo wandoda kuti ave ingotaura futi ndiona sekuti hazvina kuita. Asi kana uri kuti kana wauya naye iwewe ininiwo ndiona kuti fashuwa because matsotsi pamwe techichazivawo sehazi pamwewo handiti iwe uri kurevei chaiko. Ndazvinzi. Saka ari kuti iye mwana ari kuti ndambouya naye iwe wambouya naye baba ndo munhu wangu.
moenda kwamunoenda uko wozoona zvimwe zvaunewaona zvausadi wozowana umwe waunozoyodhiredi kana hamene zvanenge wosvikoya naye saka takudzokera panhau yataurwa nevanga vachitidzidza kuti iwe usati wauya naye iye unofanira kutora time yekunyatsotanga munzvera munhu wako andika wozoya naye zvaita usakasira kuya naye saka tora time kutanga wanyatsomuona kuti akadii mozouya imwe nguva haubvere watozouya une watozviona madi ikoko ndomaonera ndinoane When I got married, she was my aunt. Kuruvaira gumbo vanochengeta. Ndoda kuti ndifambe nerisho. Nditete vari kutaurira muzukuru. Ndimbuya mudzimai wasekuru vangu. Madhodha amai. Okay. Chokwadi vaira gumbo vanodii? Vanochengeta. Right, I mean confused language. But muchishona panodziroorana ive mai. Kudai mbuya vangu vakanga vasingazivi zvevaira gumbo. Kudai ndisimo. Ndio pandataka ndakubvunza kuti is it okay? Can I drop it one more time? Senze sai baba? Vakomana vacho ivava ndikavatarisa mama sekera kuti baby day. Hallelujah. Beautiful. She's slim. She can speak English. That's not what I want in my home. Yes. She's always complaining. Yes, that's she clean and zero. Wait, this is the solution. Don't go to get jump start. Yeah, it's great. Thank you for that contribution. Are there any challenges that also wouldn't buy more? Hallelujah. Kana muri vanhu vanodanana hapana challenge inouya mubaimo nekuti kudana kwenyu hakunei needucation. Rudo irworwo harunei nekuti uri educated. Ndogona kunge ndine madegree matatu murume wangu asina kana 1 degree tichidanana. Iwe mukadzi ukasazvitatanyadza uchirespecta murume wako zvekuti degree hazvina basa, hapana challenge ipapo. As long as muri focused muchiziva zvamuri kuda, you have to respect your husband. Wakamuda uchizviziva kuti hana degree iwo napo, and as such you want to be compatible muchienderera mberi makadaro zvekuti ningi mukadzi ari kuwana pei yakawanda pane murume, mukadzi akadzidza kupfuura murume, hazvina nebasa rese izvozvo. Parudo hazvina nebasa rese, munotogara zvakanaka. Mukadzi achitowana mari yekuti munosumura imba kuwaka, muchigara mese zvakanaka. Iwe mukadzi ndiwe unofanira kutozvibata kuti haufaniri kuenda pamusoro pemurume wako because iwe uri kutambira mari. Wabvunzwa nani zviri mumba menyu, itai progress yemumba menyu. Handitika. So down mamwe ma-contributions on that point. Amen.
Because you're that guy going with this girl. Antsvaga kuno weclass yani. Ayo hurry. Masoja nemapurisa, manesi nematicha. Let's be in our own categories. They must die, please. Tena na Sandra David. Antsvaga kuno weclass yani. Zimwe nguva futi ka baba ndokupe mukana mai manje ruda nditaure kuti zimwe nguva rudo futi zvarunoita ka unogona kutoda mukomana wako asiri kubasa rudo rwuri mauri runenge rwasarudza izvozvo umbotanga kumusimudza iwe uchienda kubasa achiita kosi kana chikoro uchibhadhara because it's out of love mugotogara zvakanaka ndine maliving examples andozidhura nevanhu vakadaro and murume anotreasure his wife zvekuti anotaura kuti vabereki ndinovatenda vakandirera vakandizvara vakandikudza asi zvandiri zvino izvi zvabva mune mudzimai wangu achiita appreciate saka zvinosiyana situation nesituation baba kurwara ini hangu general ini chakara pfungwa dzangu kufunga kwangu ndinofunga kuti bhozi mukada kutarisa munyika mararamiro asiri kuita nhasi unless kana tatodzidziswa chete nevafundzisi ava mukadzi ngava pasi pemurume wake vanhu vachirarama mushoko ramwari asi zvine njodzi kazhinji kuva nemukadzi ari pamusoro pako financial bhozi mukada kutarisa kuti nyaya dzekuita kana mungava mapepa 70% yemarriage yaparara nechikonzero ichocho kuti mukadzi dzina kugetting more than zvikuwanikwa nechimurume chiripo ndechekuti handichagoni kucontrol hauchagoni kuita maresponsibility zako saamai nechikonzero chekuti wane mari but zvadini zvatinofunga handina kuti zvakaipa kuti utore mukadzi ane mari but ndikuti zvandinofunga sevakomana tine mukana wekuti wekuema haya usazombofe wakaita musikana usati wapedza nezveupenyu hwako kuti ini ndasetawo zvipi zvandira kuti ndizorarama papacho zvinokonzerwa nekuchiva munhu ari kusenza ada kuitii saka ini ndo zvandinofunga sana tichiti vanhu veklasi imwe chete varorane iyo matita arorane matita ndionatse kuti pakoteta chizonyatsi kurasika mani ndinonatse kuti kana ari mukadzi zao nabaminonga kuti asange ari pa zvakanaka kuti asange ari pamusoro pemunhu unoziva kuti inyaya yepower varume vanoda power vanoda kuve pamusoro kuti vagotonga sada kuzoni asi kana yeruda kuita nezvayo inonakuita kose ikoko kana paine rudo petinofanira kuiza izvozvo
saka ini naangudonatsa kuti ipapo apadaro kuyapo mupataro panatiteera panga pachite kupapa chaza kuti akatirecheyo kana kuti chingoro tinombokudzingai ndonatse kuti pafanenge pakadaro tikadaro because kana mwana wenyu akanga aperera pana iye chingoro ariye waanoda anditika pamwe mwari vaine zvavari kuzviitira vachikona kuzvishandura zvavo vanobva kundororana pamwe imi matoti hamudi kuti vange vachirorana kana kuti votozombogara vachigona imba iyo ikatozoparara nekuti vabereki vanenge vasingaitese vasingaidi saka izvo zvinogona kupesa zviafekta kuti mamarriages evana zvibva kuvabereki zvamutorwa nemwana uya zvaanga achiti imi mune chekuita uye nesarudzo yangu saka isu tinofanira kutambira isu kugashira zvaada tozvigashira asi akauya achiti munoonawo sei tinofanira kuratidzawo zvatodi ipapo ndopatine mukana chete paane auya achiti wandauya naye handina kuti munoona sei patopuwa mukana ipapo ndopatopana kuti kubatsira tikazoona ati ayo ndopandikutoda totodi togashira kuita kuti tisati nhasi aita mangwana imwe nguva zvaparara nekuti pamwe tazoona kuti ichindawo yakanga achinyeba zvimwe zvakadaro mwana wapatrick anenge akanyeba zineka kuti dzainyeba dzinogara kuatinene saka zvinowanika pamwe munhu ane anyeberwawo kana anyeberwawo akazvida yatona wezvezvidzidzo munhu adzidzo kuti unogona kunyeberwa saka take your time utanga wanyatonzera ona munhu wako takamira sei usati wangomhanya kuti wadi wamuda sei akaita mukomana wake anotanga kutaura zvekumba kwavo idini kuwangu akazoti tete wangu akazoti kana vazopinda muereji manje vakutukwa nazvo dzungu kunoti unozvinyanya ukati ende kwatete achazvide kuti wakamboti tete wako wakamboti babo munozvitaurirei ndakatira kumuzomo wake mutazi varoyi vari hayi ndobeka mukare wakuratidza kambotaurwa namukoma achitaura kuti kutora munhu akakwirira pauri hakuna kunaka zvechokwadi hakuna kunaka madzimai ari kushandiswa nekutora munhu akakwirira pauri ane basa rakakwirira nokuti vana vedu ava zvavari kuita vazvini ndoti vasukuru zvavari kuita vane ruzivo rwakanyanyisa kupinda iwewo wachona waanenge wazotorwa naye wachona iwe nokuti vanenge vakuda kutotonga vanomuka vachitaiswa chivanzi samanzi vachitawanzi vanoti ndakambosuka ndiro nezuva nonzi mbuya imbonosuka iwo kana mai imbonosuka iwo ndiro kwanisa kutsimudzera kuti vana vedavo ngativeile ndiona sekuti dambudziko riripo nderekuti vanhu hatizivi magender laws munhu ukaziva gender law yako kuti uri semukadzi unofanira kuita basa rakati nerakati nerakati zvinokubatsira uri semurume unofanira kuita basa rakati nerakati nerakati nekuti kunyange ukadzidza mukomana wako asi uchiziva gender law yako kuti pamba unofanira kuita basa rakati handioni paine Mebusamani. Amen. Hallelujah. Yes. Inini pakuona kwangu zvangu mukadzi akandikunda
ndinoda kudzidza ina handimudi ndo zvari iyi ndingati ane esteni iri higher than yangu ndimudi. Why? Because munyika yanhasi tikada kunyatsotarisa, of course tinotaura zvekuti shoko ramwari rinoti madzimai ngavave pasi, asi izvo tichingobuda kuseri kwetende tichibuda pagedhi apa zviri kuraramwa kunze ukoko neshoko ramwari zvizhinji zvaita totally different. Saka pane zvimwe zvokuti shuwa tinosingisana kuti haa chokwadi mwari vanozoti tive pasi, asi yakanaya pamusoro pakuti tichingobuda panze apa tichienda kumba achaenda akusondibhosa around because iye ane better standing than inini. Saka inini pache zvangu hangu handiika dzaka vanhu vaafeka neenvironment ndo yavauraya ivo vanofana kudzokera kuti iwe somunhu unofana kungokaemera sei obva adzidza wanaye mumba imomo obva aita masters kana kuita doctorate iwe hausati wanayo omuramba here munenda nese muroravo mune mapfumfu nese musina kana 1 handizvi asi muine pfumfu. Haleluya. Tinotenda. Ndoda kutaura neya yekutaurwa yekuti kesi yekuti musikana oro amai vanenge vakasimukira maybe padzidzo oro pabasa pane mukomana kana kuti murume. Ndinoona sekuti zviri possible kuti ini ndiri mukomana samukoma mavhe varore munhu ane doctorate ane masters uri ane rimwe basa oro imwe rank yepamusoro so long vachipindirana pazvimwe zvese mafungiro vari positive thinking vese mapersonalities avo achiklika ndinoona sekuti havangazoiti problem because chinenge chakasiyana apa cheteka inhau yefinancial kuti pastatus uyu ari nechepamusoro asi mukomana ari nechepasi panhau yemari chete, asi kana vachiwirirana kune zvimwe zvese havagoni kuti vazoita problem kunyaya yemari because pfungwa dzavo nemafungiro avo akafanana. Saka plus it would be unfair kuvasikana kana tikavati havacharoreki kana vakadzidza straight then tuti isusu kunogongati zviri possible zvinoita zvinoraramika zvakanaka so long mafungiro evanhu ava vari vaviri achienderana unhu hwavo nemagosi avo achienderana. Ndine vanhu vandotoshanda navo vandoziva vakagara zvakanaka vane setup dzakadaro. Madoctors pane vamwe vamunotoona patv vachitaura panyaya dzeresearch yetobacco nezvemagmos chichichi. One of them is a doctor, a lady. Murume wake ari kubasa kwedu hana kana degree. But they are okay, they are very, very okay. And in several examples, mindset yemunhu ndo inodetermina ukaramba uchirespekta murume wako muchiitira zvinhu zvese pamwe chete zvekuti uri doctor zvimwewo izvo rume haruna izvozvo anotambotaura kuti rume haruna maboundaries rume haruna kuti ni doctor wedingi rudo rudo moyo muti unomera paunoda. It's true. Hausumuki. Munhu wabvunzwa namai Kusumani wekuti mumwe mudiki age difference. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ya ndofunga tiripo kusvika tagashira vatungamiriri vari kusvika manje. Haleluya. Saka tongoti
vanhu ngatingodiscusai makwestions atina kubvunza vanopindura vachipindura sekudaro aiwa kudaini munhu wacho chaivo
Haleluya. Amen. Zitare nyumbaba. Ndere mwana komana. Ndere mwana mutene. Amen. Oh,
ivo muvana vavo kuti varonge ungano ino panzvimbo ino. Haleluya. Amen. Mwari ngavakudzwe nokuti vakatinakira. Vanotiitira chinhu chakanaka chinoshandura upenyu. Haleluya. Amen. 2017. Gore kura pamweya. Gore rekukura pamweya. 2017. Chinhu chakanaka ukure. Chinhu chakanaka kuti kukura pamweya kusiri kukura kwomunhu. Nokuti kukura kwemunhu kunokura kwakasiyana siyana. Kunokura pakufuta kudai. Kunokura pakureba. Haleluya. Amen. Gore rekukura pamweya. Mimi ndinotenda Mwari wakatifambisa kuti tisvike panzvimbo. Neniwo ndizoona, ini ndichinzwa dzidziso yanga iri pano, yanga iri dzidziso yokuti dzidzisai kutivandudza kuti tibve paunhu hwakaipa hwatanga tichifamba tiri mahurika. Saka tadzidziswa kuti tibve, tofanira kudini? Kuti tibve urege kungova semugariro kana sekungonakidzwa kungova pano, hakusi kungonakidzwa asi kushandura upenyu hwedu, kushanduka kuti pandinosanganikwa neni mangwana ndinzi sisava kana bhudhi ava mai ava kana baba ava vakashanduka pane zvavakanga vari. Shoko rakataurwa riya rakagamuchirika mavari. Mumwe anobva apedzisa achiti Mwari ngavaitire zvakanaka. Funga Mwari kungarega kukuitira zvakanaka. Iwe wanyengeterwa munyengetero wakadaro chikonzero unenge washandura. Haleluya. Amen. Tirege kupedza simba ravanotidzidzisa ravanotirayiridza kuti tinake tifambe negwara raMwari kuti nyangwe namanext door edu kana ona takashanduka tofamba neumwari chaiwo chaiwo nayo vanotutevera. Iko kunonzi kukura pamweya kubva pakudzidziswa. Tadzidziswa tokura tichivandudzika tichichengeta zvatinenge tadzidziswa, tisingangozvichengeteri pano bedzi asi nokudzimba kwatinoenda. Tinotaura ukuru hwaMwari, tinotaura nendimi dzedu uye idzo dzakarungwa shoko, tinotaura nemufambiro wedu watakadzidziswa wakanaka. Haleluya. Amen. Hanzi ruwadzanoshanda shanda, ruwadzanoshanda shanda, namayuthi ngaashande shanda, vana baba ngavashande shanda. Kana tichikurudzirwa kuti shanda hazvinzi shanda ufe. Hazviurayi kushanda, hakuurayi. Ukashanda iwe ukaona paunga uri kuti shanda zikaregeka ndiwedzera, wedzera pane izvozvo zvaunga uchiita, ushande, usangane nyangwe nokunyengetera futi kushandawo. Kushanda ikoko kuti kana ukapfugama ukaudza Mwari zvaunoda, hazi tibve pakumuudza nesilengi titaure chatinoda chaicho chaicho chiri pamwoyo, hazi chidudze. Mwari ini ndinoda chakati, aiwa ndinoda kuti gore rino ndishanduke ndikure pamweya. Kukura pamweya kwakasiyana. Pamwe ndinokura nokupa, pamwe ndinokura nokushanda mukereke, pamwe ndinokura mururimi mukutaura. Kushanduka ikoko kukura. Kana wawanikwa zvino wanga uri jeti, wanga uri mai vasingagoni kutaura zvakanaka, ukaoneka wotaura zvakanaka, woziva kuti mazuva avakura vanhu vavandudzika kukura pamweya. Mwari vako vagorumbiswa, Mwari vako vagodaidzwa, Mwari ndiMwari chaivo chaivo. Ndakutendai vakagadzira musangano uno, matendwa namazita mukatendwa muka. Haleluya. Navakavamba basa vakuvatenda ndivakwazise muzita raJesu, nyangwe nababa muzita raJesu. Chandinongoshuvawo, ndinoshuva kuti Mwari vawedzere simba mukati
vana vavo tinenge zvivi tinamatire zvakanaka izvozvo zvarinoparizwa shoko iri rinoparidzirwa iwe wakaonekwa nezuva rinoparidzirwa iwe nomufambiro wako kuti usiye utore chakanaka ufambe machiri kukura kamweya nokuti hariparidzirwa nonguva vari kunze chinodzvova chinodonodza satani chichitsvaga isu kuti chitiisire pasi asi kana wakadzidziswa kuti zvandakadzidziswa zvondoda kupinda mazviri mwari vanotionera nyasha kana tikazvirenga tikure pamweya mwari vatiitire zvakanaka nemisha yatakabva uya bishop zita rajesu haleluya. Kudzidza haleluya kuti makatodzidza mayuti nezvese zvanga zviripo shoko rekurarama kwedu nemazuva atava hanzi kudzidza haleluya matauriro mafambiro nemagariro kunyange mbuya wapesa vachi kunyange nerurimi haleluya ini ndiri mumwe ndikupe example yangu inini kuti kudzidza nyengeterai kuti kunyange chikoro ungagone kutochiramba panadini baba pakano ndakandasarira paduku kuti ndibude papo mufo vakati aiwa gore rainyora baba takudzwa kwaro madhoni zvikanzi maitowana vamwe vaibasirana nemi kuti unyore fomfo ndikati akana ini ndikaramba haleluya saka ndikupe mufananidzo kuti aiwa zvinotokumbirwa kuti muzvigamuchire zvine vakanga vaine hurudziro yakanga yakakura kwazvo vakati maipawo munongoti bhikurara pese munongogara nongawo chipepa mukanya bhuku hari ringoti nyange muziva nezvaunoverenga chimwe chirungu chimwe chete ai ndikati ningashandizewanii ndechakauya haleluya ikanzi muwadhi muri kudiwa vanhu 10 chete vanomirira masasa wadhi manzi uyai kuva kugokomere kuinterview munotombukirwa interview vanhu vakata form 4 vane masubject 3 zvichienda mberi ini ndiripo haleluya ndinonyora ndeiko ndinoziva kuti zvinoda kukumbirirwa ruzivo haleluya ngoramba ndikapa chikonzo ndikati aiwa isusu tinoita nezvechechi koma nditorere zvikanzi aiwa rinoshandika basa iri endai kuinterview haleluya sezvinoita kaenda kuinterview yakanga yakagozha simwari vakatungamira zvikaita zvakanaka nditi haleluya ikanzi pane deti ramuri kuzodiwa kumaini kwasadza baba vakati neni takabva nyozi yakaro vainaro haleluya. Amen. Nice to be here. Amen, amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Kura pamwe ya. Amen. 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 It's nice to be here. It's nice to be here. Amen. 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 Hallelujah, hallelujah. Amen. Jabuboye. Oye. Jabuboye. Oye. Mayuti oye. Oye. Tinotenda. Umufaro wamufira pamberi penyu umusangano watinokudza region yaHarare. Kuronga kwenyu kwakanaka. Inoita kuti yereshi ionekwe function yayo. Organ inogona kuvapo asi isiri function. Saka zvinoita kuti organ ifunction imi tinokutendai nekuti munozvimisikidza. Haleluya. Kana takatarisa musangano uno tichikuona vana baba mufundisi, ndinonzwa kuzvideredza pamberi penyu. Ndinonzwa mweya wangu uchizvidurura pamuri zvakanyanya nevatungamiriri vose vamuinavo. Mwoyo wangu unonyanya kuzvidurura nekuna ana amai. Ndinonzwa kuti zvakanyanya kuti munoona muchikosherwa nekusvika panzvimbo yakadai, muchikoshesa musangano uyu. Mwari vanofanira kungokuitirai zvakanaka.
vakawanirwa nyasha imi munoona zvisingaonekwe nevanhu. Vamwe vasina meso omweya zvamakavinga pana havambozvioni. Nezvamai vavarira pakugadzirira gadziriro dzinooma ndaita sekunzwa kuti zvaimboratidzika sezvakadii. Ndo zvazvinoita. Isu tinotoda izvozvo zvinoratidza kuti zvanga zvisina kurongeka, kubva zvazorongeka. Ndo panoratidza kuti pane vanhu. Haleluya. Varume vanoita kuti zvanga zvisingaitike zviiti. Vana mai vanoita kuti zvanga zvisipo zvivepo. Kuenda pamutondo pamusasa kweurongwa ndo zviri muvanhu ndoupenyu. Izvo hazvinzvengeke izvo. Hatisi mashura, hatisi vanhu vano, tiri vanhu. Ende tinodzidza kubva pane zvinenge zvambotadzika. Iko kutombotadzika ikoko kunoita kuti ramangwana. This is baseline survey. Nekuti munhu anyaso kuona, nekuti ndo inotanga, kozouya planning, wozoimplementa, uchizorova evaluation yako, uchizodzokera pafuture plan, uchishandisa zvamboitika. Haleluya. Amen. Tinokutendai kuti zvakadii asi musangano wabudirira. Musangano wabudirira wakatsigirwa. Hakuna chinhu chinonakidza sekuti mazuva amai vachiti pavakaenda kuinda zvekwasadza ndakainda navo indoziva zvazvinoreva kuti kana uine mumwe saka muchiona kana timu yebhora panotoita mari yekuenda nerimwe bhazi kana mabhazi kwete evatambi asi evanhu vanonoita kuti mweya wemunhu uya kutamba padziri anzwe kusimudzirwa, anzwe kuti ndinofanira kuita. Saka vanga vachitaurawo kuti ndakaindawo ndevepo. Vamwe vanga vachitoti ndakaenda nemota ayo netsoka kutota nezvimabhegi chingonyengetedzawo kuti zvinotoita seya. Pamarriage hakuna munhu asina weakness yake. Hakuna musanyeperana, mutangire ipapo kana muchidzidza kuti yes ndakupinda pazvinhu izvi asi mumwe nemumwe ane weakness yake. But imimi manje ndimi munokomplementana weakness yacho. IBhaibheri rinobva rataura kana kuri kuonana baba kuti mugare nevakadzi venyu nokuziva. Saka uchiona mumwe munhu asingagoni kugara nemukadzi because haazive Bhaibheri zvanoreva. Rinoti ugare nokuziva. Kana usati waziva, ndosaka tichiti ngavavepo kuti uzive, uve neknowledge. Azvigarike. Hakuna mukadzi anogarika naye unonyepa. Haagarike naye, asi kana waane ruzivo unogara naye. Unogomba azvigarike kana usina mukadzi. Kana usina ruzivo, musavenge ruzivo, ukovenga ruzivo. Tina zvataura tichakukwanisi kwakufa kurashwa. Ngatiwo nyama yemheri redu. Haleluya. Zvinokosha. Saka ndikuedza kutaura nhau yekuti kuva nemumwe ari kukutira sezvakaita musangano uno uri kunzi ndewana mai. Unogona kuwana mumwe achitoti ndezvemayuthi. Hakuna mwari weyuthi namwari wemasenior. Hazvina kuita saizvozvo. Ndoumwe udofo kana uchida kuona udofo hwerino ndopaunoronera kuti ndataura namudzimu dzoka. Mvura bhondwe. Zvakazviomera pazviri ipapo. Hakuna mwari wemayuthi namwari wevakuru. Kana pachinamatwa, whether pari kunamatwa nemayuthi, mwari vanonzwa, vanokomborera wesari. Pakauyawo nyangwe inini ndikasikukumbirirawo imba yangu kuti zvaakuitika mumba mangu handinombobvira ndakazviona mwari ndiri murume ndichikumbirirawo kuti makati ndigare nemudzimai nokuziva nokuti mudziyo muduku. Mudziyo chi? Muduku. Kuroti weakness yemudzimai haishamisi. Saka uchiona zvinoona kuti kodzero yemudzimai, kodzero yemudzimai.
kubvira mwari mukati ndomataurira nebhaibheri shoko ramwari saka pachinonzi uine kuziva kuti mugarisane zvakanaka haleluya vakuudza kuti kumuda pachena discussion yata tichiti asi vangosipo aiwa apa yasvika kuratidza kuti inopera zvipaipa yanga isikaperi pachishaiwa munhu anobatanidza zvinhu munhu oramba asi achida kugara neni iwe usingadi kugara neni munhu haasi kuda mane over 24 years muri mese kubva pamwedzi wekutanga uchiti chinyoro wamatanga kugara mese munhu achiti right uchinge uri munhu asingaziye manje hapana imba because uri kudaka munhu anofambirana nezvinoitika nekwamuri kuenda kuti mubate time because time inokosha nokuti imi mune mukana muri kutaurirwa izvi pasina macorrections nokuti mukafunga macorrections dzimwe nguva anozorwadza saka imi muri kutobatwa pasina macorrections muchiudzwa naamboita macorrections kuti ingatadza apa nepapa saka anza yepo ndepapa kana wozopaita nyora uchidai ndonhauri papa kuchema imi haleluya saka tinotenda vana mai mwoyo wangu unonzwa kuti mwari gore rino mwari vanofanira kuita mwari vanofanira kukurangarira mwari vanofanira kuva nechikuita nemi nekuda kwebasa ramabata pamusangano uno basa ramwari haringobatwi zvinhu zviri nyore ipapo musanyepera kuti tigouya ndigoita basa rekurefura sabhora basi kika mira hazvigoni harina kumbodaro basa ramwari nderi kuramba tichingodzidza tichirodzana simbi inorodza simbi nemwenje unotungidza mwenje haleluya mwenje unotungidza mwenje ina handigoni kumirira patadzikwa nemayuthi kuti ndopo ndongoti havagoni ndikadaro handigoni kuva leader akanaka hazviite izvo asi patadzikwa ipapo taakupaonera kuti mangwana tinopaita sei haleluya haleluya saka ndiri kutenda zvizhinji ndine kutenda kukuru kwandinako nekuda vakaita kuti musangano uno ubude haleluya regai nditi ndine apology yekuti hatina kusvika nguva yandaifanira kusvika pano muno muharare ndakasvika masikati asi pane rimwe basa ranga riripo tine musangano wekodzero dzemadzimai nevana vadiki wanga uri kunew york uchitorwa neunited nation saka musangano uyu machechi anga akamirirwa navandanga saka vakaita musi wa13 vakadzoka nezuro saka taifanira kuti tinovakirichira wose mabhisho saka ndo zvakaita kuti pandakapinda muno muharare ndakazoendawo kwakuine mamwe mabhisho kuti tinovagamucha sakawo havana kuuya masikati ataifungidzira vaingonzi delayed flight yadelayiwa nekuda kwewedha yekudubai because vakauya kudubai saka izvozvo zvakaita kuti vazosvika kuma 9:30 saka 9:30wo nekuzotambira vatungamiriri vemachechi nemapoliticians vanotaura naticha kuona mubhazi munhu ari kuadhiresa vanhu amuna asingaudzwe kunzi vanhu ndevako anongovaona kuti iva vava vanofanira kuti ndimbovataurira ndimbovaudza svaka zvinhu zvitatu izvo kana asiri mufundisi akamboticha kana asina kumboticha mukuru wedu mukuru wedu izvo
izvozvo handiti panapa mekuti anofunga vanoita 10 minutes ndichingona sepasarire 3 o'clock 5 o'clock. Haleluya. Izvozvo zvakatosikwa zvakadi because kashungu kacho kekuti munhu zviite zvakadai zvine kuzodai kuti tiwane zvakadai kanenge karipo. Saka takazononoka kubvako kusvikira patakazosvika kuno leadership ikatano nezvino takutobva tonovhara. Saka chingozororai tizoona mangwana inadzira kuti hozi ndamuka kuma 3 ndamutsa kuma 3 ndikafonera nagogo ngati chimukai toda kuti tinobata munamato wa 5 kumana wazakona kuganza chingomirirai moya maita breakfast iripo na 7 saka conference varuma vangoti tiuye munongo. Haleluya. Amen. Ndotikonzertaita sekuti okay kubatana asi basa ratanga tinaro iroro rekweairport kuziva kwangu nemadzwisisiro andinoita kunyange tisingazwisise zvakafanana ndikokuti iroro basa iroro ifoundation because kunamata akungonamatwa chete. Vamwe tinorasana nevamwe nekuti vamwe vanofungira kuti kunamata kuipa nekungoenda mumaso wako kunamata hakuna kudaro. Mwari havade izvozvo. Mwari vanoda kunzwisisa kuti paunobva pamunamato pacho wanamatira here interaction yako paunopinda mucommunity, paunopinda mune vamwe, pane zvose zvinoitwa munyika wazvinamatira here kuti paunezenge uri iwe uve a blessing panzvimbo iyoyo. Chinamato hachikubvisi musociety, hachikubvisi saona vazvobwo vekushaya vaizoti right kana maramba kudaro kuti hamuite izvi hapana dambudziko, chisimudzai muone pamunoitira pasiri pagiraundi iri. Nokuti vane vachiverengawo mabhuku, Mwari achisika munhu akabva amupa land, handiti akamupa land iyoyo administration yeland yakabva kuna Mwari. Ndiye Mwari akabva asika muprista, ndiye Mwari akabva agadzika mambo, ndiye Mwari akabva agadzika muprofita, vakabatana. Saka muprista wovhomuka imomo akanga kuita kakona kandopatangira bongozi zvoda kuti uzombodzidziswa chaita kuti zvizombobatwa nezvazvo because isu kana taakufamba kudai kuno mwana tofungira ndakanzwa ndokuno kuharare aiti patakaenda kunopemberera 20 years dzamambo Mutengezi tingaita kumadzimambo vanoita zvatingaa but iye zvino Mutengezi vakatendewa iwo kuextenda stand yedu yepamaushu mambo Mutengezi akabva aisa signature hombe kuti vapei stand yavanoda. Chienda ikoko kunobatana navo munhu anga achitipo vanovadi munhu amba ati ende kusaziva. Saka muchiona tichitsvaga kuti ruzivo ngarudzidziswe munhu akambogara pasi asingaparidzirwe achiita zvekudzidziswa asingaparidzirwe pasina haleluya achipuhwa ruzivo. Haleluya. Amen. Zvinokosha leadership kuziya current affairs kuti hazviite nezvezvizvi munyika imochilidha vanhu. Munhu uyu ndiye mumwe chete ari kuburial society. Haleluya. Amen. Ndiye mumwe chete ari kukanzuru. Saka ukati ndovunga wangu ndega, iye Mwari akaisa administration, akaisa madepartments waakutanga kurasika manje pamasikirwo enyika naMwari. Mamhepo haachabvi kwauri manje, matambudziko
ndopaunoona zvinhu zvichibhuroka, ndopaunoona uchitanga imwe mhepo yekuti hauzive kwairi kubva nekwairi kudii nekwairi kuenda. Haleluya, amen. hanzi vapinde netsvimbo muchechi kuti amutekedzi vaya netsvimbo yavo yakadai zihombe-hombe, so vanga vakaribata vapinde netsvimbo muchechi. Chiiko mere ndeiko anoita umwe anenge ane ruzivo mweya wati yechikaranga yamama akomaizopanzi mweya kana uchida kuprofita inini, profita zvabva kuna Mwari. Because ndinokunzwira tsitsi, tine vanhu vatanzwira tsitsi vakawanda. Kana vamwe vanhu kunyanya vemayuth vakutoziyawo vamwe vanhu vandakanzwira tsitsi, vakuzviziyawo vamwe vakatozosvika pavakandibetsera kunzwira mamwe maprofita tsitsi. Haleluya, makunzwirwa tsitsi vasingataura zvekuna Mwari vaya, vanotaura zvekuplaza nekumainasa nekudhifaita, voita chimwe chianza kuti manyatari anorevei, maranga anorevei, nebvudzi risina kukamwa rinorevei, nezveve rake rinorevei. Ndiri kuti ndova ndazoti aiwa, mazuva ano madzimambo achagadzwa netsvimbo yechikaranga yekunzi tsvimbo iyi ndo yeumambo kwachirwa. Saka iye zvino amambo ndidhikisoni vachipuwa tsvimbo iyoyo. Zvakaonekwa kunzi zvairoyanwa, mambo aimbva afa, inenge yakanongonwa pakati pakaiswa mushonga nezvimwe nezvimwe zvakaitwa nezvimwe zvakarere, ndobva vazviona kuti hazviite. Because saka hurumende pachayo yakuti gaoni inenge inaro netsvimbo inenge inayo, itsvimbo yehurumende inongopuhwa iyeye achienda nayo. Uyu haazviziva, ataura uyu atanzi mugozomweya mvura nekuti panoda kuereswa tsvimbo ndechikaranga. Aiwa, akatopuhwa naachombo saka ndomba atombovairiwe iro dzinza rekuti kana unokonogarwa umambo weko hamuno kuti tinonyara, zvinonyadzisa. Saka muchiona ndichichingaira kuti dai taiedza kuti ruzivo rupinde ndinoshaya kuti angandipesa nekubukura ndirongedze ruzivo tozovharira zvachose ndiyani. Saka ndokuona vamwe vari pakati pedu. Haleluya, note Mwari ndo zvimwe zvakaita kuti ndisange ndiripo, asi zvinokosha kwamuri. Pandiri rinenge richitori chibasa rinongofanana nebasa ripano, because basa redu rinofanira kunge riine foundation. Saka muchiona mamwe machechi achiputsika, because zvimwe zvinhu zvinoita kuti zvinhu zvimire zviveko havazvizivi. Unofanira kuti udii. Parike mukore uno ndaizi nemumwe taenda uko kwatainopuwa award iya yababa bishopu. Baba bishopu varekonaizwa kuti ndo vakabata basa. Machechi ese zvapupu uyei pano zvingaipere tikapa muchakabva award. Vati vapei, vana vapotera vati vapei, vana St. John's vati vapei, vakomana vana St. John's vaya chechi akabuda muno vati ipai muranda weMwari, hakuna mumwe watakamboona akaita sai. Mamwe vanzwa shoko havanokuya, hanzi kune masatanist oti machechi ariko, machechi aripo munyika. Saka iwo vano zvinokuafekta pai. Hadzine mumwe ndakazobva paya paitaura musatanist uya, uchibva pai uchisiya bhishopu yega, pana bhishopu wako iwo wobva rumwe ruzivo rwuri kundinyadzisa, rumwe ruzivo rwuri kundinyadzisa. Hazvidaro. Haleluya, hazvidaro. Ipapo pauri kudaro, mota yauri kukwira akudza kuti haisi yemusatanist ndiya, izvo zvauna chitoromba mako akudza kuti hachisi chemusatanist ndiya, hembe yawakapfeka zvausina factory mumba mako
akuudza kuti hazvii zvemusatanisa ungazvikwanise unozvipatsanura ungazvikwanise iwe zvizivire iwe uzvimirire iwe kuti kudai handizodai roziya kungoti chete munhu haoni gotsi rako uye haoni chirefu chako asi vanhu vane vachionoti ari kuti ari kutaura zvechirefu cheuo chake haleluya saka nguva zhinji kana zvinhu zvikaendawo nemutungamiriri kazhinji inotori yambiro inotori kuti usakurumidze kubhurema nokuti zvimwe zvacho zvikakudzokera unozova baseless zvinozoratidza kuti iwewe ndiwe munhu asina chaanoziva haleluya haleluya ndinoda kutenda nekubudirira kwemusangano uno asi pakati pedu ndinodayira kuti tasikwa zvakanaka zvine rurekedzo tive nzvimbo ino tikauya panapa sezvatauya pano hatisirisi takavaka chikoro chino haleluya asi pane community yemuno yakavaka chikoro chino pamwe chete nemakomiti aripo neakatanga pano vachibatsirana basa rikamira kusvika pataakuona nesu kuti tadi kutsvaga apo kana kuti apo pakanakira chakati apo pakaitira chakati hendei apo nekuti pakaitwa zvakanaka pane pasina kungozviita zvakanaka pane pakaitwa zvakanaka kuti pane community yemuno pane vadzidzisi vepano vanomendena kuchengeta chikoro kuchengeta kuti midhuri inenge yavakwa mahwindo anenge aiswa nemadhozi anenge aiswa nerufu inenge yaiswa zvichimendenwa nekuti kuvaka chimwe chinhu kumendena chimwe chinhu haleluya saka zvese izvozvo development yese mukati menzvimbo mune hurumende irimo yematunhu yakatrustwa nehurumende kuti ndiani atichengetera muonde uri panzvimbo yakati ndiani atichengetera gomo riri panzvimbo yakati nevhu riri panzvimbo yakati nekudhivhelopeka kwenzvimbo iyoyo kunani hurumende inobva yasununguka kuti tikupei munhu asi imi vanhu venzvimbo imomo ndimi munozivana kuti ndiani ane hanya nevanhu ane hanya nekusimudza basa ane hanya nekuti apo pamire chakati icho chibve paende chakati chiine benefit yakati kuvanhu nekunyika haleluya zvikaita kuti tine makanzerasi nekuda kwemutuwo iwoyo ino nzvimbo takomborera taropafadzwa nekuti kanzela vatitsika vari pano mavaona vachisvika kuti ndigare nguvarefu vasati vasuka chishuwo changu vagosimuka vokukwazisai nyangwe dai ndandisandapedza asi ndinoshuwa kuti vakukwazisei nekuti ndo vakugamuchirai ndo baba vedevelopment ndimoza kuti kansela ndiye chairman wedevelopment amen nyangwe mujuru uri kuvaka masvosve unochewa nakansela mujuru uchivaka svosve chauri kuvaka churu ichocho kana iri development kana varoyi vaine komiti imomo kana iri development kana muchiti kuroya yedevelopment chese chiri munhu anocheya chese chinonzi development haleluya kuti navagari vemuno kana paine ane project yaanoda ane development yaanoda haikudirire kana asina kuona munhu wamakanzisarudzai nehurumende agouya nazvo tigokuzivai kuti kune nzvimbo yakati inoda kuitwa chakati ari kuda kuita chakati wacho akawanikwa ndingana paine anoenda nazvo haleluya kunoti anoenda nazvo anenge achikosha nekuti tisu takamusaruka tisu tikamuda ndivo baba vatigamuchira ndivo baba vatinoda kupa pamberi paMwari kutendera kuti imi muuye pano muite
tiite musangano wakadai chandinoziva zvakuna development inosiyana nevanhu vaduku. Musangano uno ndewe vaduku, ndimi vatikoka, vakuru vese vari pano takokwa nemi. Saka irombo rakanaka kuti development kazhinji tiri kunyanya kuipa mukati memaoko enyu, nekuti ndimi mune mukana wakakura kudarika isu, nekuti isu tatombofamba dzimwe nhano dzedu. Saka irombo rakanaka, mufaro wenyu kuti muve navo, mufaro wenyu musangane navo makasununguka, musangane navo makafara. Kana muine zvamungade, isu tinoziva, tafamba navo kwenguva dzakareba, tinoziva kuti usarege vachibva pauri, nokuti kana vachibva ipapa vane kwavari kunoripota ungano yakaita seino, kuti inodetserei mucommunity kwayakabva nemuno yauya kuinfluenza chii. Haleluya. Saka zvidzidzo zvese zvamanga muchitaura nezvese zvamanga muchidzidziswa kuti tizova vanhu vanorangarira nekuumba nyika yavo zvakanaka. Kubuda pachena kwedu ndekwakuti kwazvo tinoprofita, munoprofita, munobatwa basa raMwari, munodzidziswa vana kuenda kuzvikoro. Tine vana magraduates, tine vana vakafunda, nesu vana mai takuto zvino mundau ma50 something ndochiendo here kuchikoro. Asi ndinomaziva kuti no, mweya mutsvene unotitungamirira, unotipa uchenjeri. Ndafara kuti mataura pamusoro pechikoro, kuti nzvimbo ino inoda kuti ivakwe chikoro. Ndikukutendai baba nenhau yedzidzo, nokuti mai vane usimbe vanodzidzisa mwana kuti kukange kwadoka chienda wogeza, wopolisha kumeso, wopfeka zvinhu zvekunge trousi racho unopodza wabviswa nemumwe, iwe wega ugone kuribvisa rakabatirira, nekuti kana kuti ufunga kuti ihembe here kana kuti iganda rake hauchanzwisisi. Izvozvo ndo zvatiri kusvibira kuti nenzvimbo ino yavakwa chikoro, kunyange tisati tavaka, asi tinosvibira kuti kubudikidza nedzidziso yezvakuru zvaJesu Apostolic Church musanetswe nepambi. Nyika yenyu igove nehwema baba, tichiparidza vana tichivapa neubvita, tichivadzidzisa kuti no, shanda ruwadzano, mai vanofanirwa kubata nemaoko avo, havadye chinhu chekuba. Vavadzisa kunetsei, kunyange nemapurisa asapinde bhizi munyika muno, nenhau yembavha dzinoba, vanoshuvira kuti mumwe akangosiya pureti yake pasingi yaenda. Tinokutendai baba, handina zvizhinji zvandingataure zvangu, asi ndinokudzwa kukufarirai nepamusoro pekuti mataura nhau yedzidzo, ende mataura kuti pamusoro pezvatarara vana vedu vachidzidziswa. Hazvina kudzidzisa vana bedzi, asi zvatodzidzisa kunyange nesuwo vabereki, kuti tive nerudo mukati medzimba dzedu, tive nesarudzo yakanaka. Once watadza kusarudza mudzimai akanaka, ndopauchada kutora mudzimai wangana, nokuti iwo wakaita wrong choice. Saka ndinotenda, ndinokutendai baba. Ini ndinoitwa mai Chomoya, ndiri munyori kuruwadzana, asi ndinofara kuti sapoti yeruwadzana inondisapota, inondisimudzira. Ende imimi kana musina vanokusapotai, hamuzokusimudzirika. Kuti mugona kubata basa renyu, isapoti yenzvimbo yenyu. Saka zvese zvino tinozvinamatira kuti Mwari vaite kuti kunyange dai ndiri mutungamiriri, asi ndinofanirwa kunyengetera kuti ivo vandiri kutungamirirawo vagone kundigamuchira. Haleluya! Ndinosiya mashoko angu iwaya mumbiri yamambo Jesu. Amen. Munopedza futi muri vanhu, mukatanga nevanhu kunyange pakati apa mukazoti ta munopedzisira futi muri munoona muchibuda zvakanaka. Izvo zvinofunga ndakataura newo ndikazozvisa ndisingazivi kuti waingoti wane mabhiro pandiri. Right, muverenge. Right. Chimwe chinhu chandataura kwamuri ndechekuti kuti tive vanotya Mwari. Dzidzo tiri kukurudzira Yesu, tikaenda kukurudzira Yesu, asi self-discipline dzakuridzidziswa izvozvo takaita kuti zvive. Tinokutendai
pari zvino muchiri kutorwa pari zvino muchiri kutorwa asi zvino pari zvino zvaanani haisi statement pari zvino zvaanani ndaizviziva asikaiziva kuti hatingaregedzi ndikuvimba kuti kubva nhasi zvichienda mberi zvinenge zvaapari nani ndo maitiro azvinoita zvinhu pakutanga saka kutanga pachikosheswa vanhu vakadii vakatanga nekuti haisi nyore kutanga isusu panapa medhemandera tinozviziva kuti inhengo yechechi yedu asi munozviziva kuti mushandi wenyika ava manje vanodiwa nenyika kuti vachengetedze hatimozvizeva havasisiri vamai nababa vavo vakavabereka nyika yezimbabwe inoti vavani nemhiko dzavakapika ava vakapika kuti nyika ndo yaane chekuziva nezvavo kudarika vemhuri yekwavo zvekuti nhasi nyika yezimbabwe ikavati zvakati ava havagomba unoti nhai baba nhai amai toenda here vakatopika mhiko yacho rini kare saka kana nyika yezimbabwe ichida kuti vachengetedze pamunenge muri kumbirisana pamunoona ndichiti ngavagare apa ngavagare apa haisi nhau yekunzi bishop vakuda zviso zvinenge zvakati hazvisiri izvo nzwisisaiwo nekuti zvinozoiswa zvinoendeswa nepasi kuna vamwe mai vakauya ndo vatoo mberi kwedu aiwa nepasi ripo poyo ndo zvatiri kuitira zvidzidzo izvozvo at least munhu wose wakasunga kutaura pamanzwi ake 12 5 ambomeka sense ende 5 amboratidza kuti munhu uyu ndokuti tiri kuda zvinhu zvedu kunyange maarguments achiitwa aitwe pacivilized platform yekuti vanhu vari kuedza kupanana ruzivo havasi vanhu vari kukonana zvekuti vakatopotsa vatsingana kana kurwa haleluya ndiri kuedza kutsanangura vana baba vana amai nemi vakomana nemi vasikana muripo kuti ndinenge ndichida kunzwisisa kuchengeterwa kwavo nekuti pane zvakamboita vese munozviziva kuti takambonamata nakuchi tina deputy commissioner vatakanamata navo vatakazoita follow nekuti sei musita vekuchechi vakationesa kuti noise yakavose vakazoita noise pane mumwe mukuru anga akupanduka saka vanhu nobva varatidzana zvipakero saka vakationesa kuti isu hatizotenderwa kuti zvakaita saizvozvo zviitike tiripo hatiti saka kuzoedza kunyengetedza kutaiwa yezvino izvi zvapeaceful takaedza kudii yezvino zvadii vanopromisa zvavo right ndinodi handina kukanganwa chechi ende handina kukanganwa zvandakaitirwa namwari saka ndichipota ndichikukokaiwo kune zvimwe zvimapati zvangu zvandinenge ndichiita zvekubudirira kwangu kubva pajorodhani randakaita pamausha right asi nekudzidza ikoko pane izvozvo zvatakaona zvakationesa kuti ziso rehurumende riri pavanhu vangu saka kana vauya pakati penyu muzive kuti iaseti yenyika kuchengeteka kwacho ijupi remunhu wese aripo pachechi pamusoro pazvo mozofara kuti imemba yenyu muchechi kwete izvozvo chete asi mafamily imwe chete nekuda kweropa rajesu ramaakuyera mese kuti ava ndo ravakukoshesa kuti ndazvarwa patsva kubudikidza neropa rake iwo chizvarwawo patsva kubudikidza neropa rake saka mahama sisters mahama nehama ndobva vakoshesa izvozvo kudarika mutupo wemhuka vakakoshesa izvozvo zveropa rajesu risina chipomerwa kuti iyi ndo yamhuri yekwangu yatichararama nayo ichandiviga inoona matambudziko angu ini tichionerana tichisheya
saka vachiuya neruzivo rwavainarwo kuzosheya nesu ruzivo runodhura muzimbabwe kana pasi pese mazuva anokupiwa munhu. Izvo ndaitaura ndichibvunza chimwe chikoro kuti $3,000 per term segregation. 3,000 kuti 1 2 3 ukafungira kuti akomana kana ichimbobatwa nemunhu ndoyo ndobhadhara per term kuziva kuti ruzivo rwakudi rwakudhura. Ruzivo rwacho rwakambosiyana here nerwatiri kuwana pana? Harwuna kumbosiyana, ndose muruzivo, asi vari kusheya nesu pachena. Takaenda kuBulawayo kuworkshop, rwozi ruzivo rwingadai muchiri kupiwa pamaworkshops chete, asi takaona kuti maworkshops ari kunonoka, saka ngatiti panenge pambowana mukana pomboita chi kamukana kekuti vambotaura imwe lesson tiwana zvikamukana tichidaro zvinenge zvichienda kusvikira maworkshop akamirira izvozvo akurongwa pamwe chete nemamwe mafacilitators avo. Tiri kuti isu nekuda kwerudo rwavo rwekusheya nesu ingadai pamwe tichitora kunze tichienda pamwe pane imwe theological college apo mamwe macolleges theological college emapostori apo yekuti chipostori chenyu hachiuye chikaparadza chinongoramba chiripo makachengeta madoctrines enyu asi muchidzidziswawo zvinoratidza kutiwo musoro unenge uine chinhu. Haleluya. Saka vari kusheya nesu chinhu chinofanira kunge chichibhadhara. Saka mukana nenguva zviripo ngatizvibatisisei, tirege kungotora kungozvichipisa. Right? Toda kuti mungozodziitira wesho ndingi motipa iyoyo. No, hazvisiri izvo, zvakasiyana. Izvi zvinotikoshei zvakafanana nemunhu ane chinhu aone kukosha kwacho. Isu tiri kutora from within, zvinogona kutadza kukosherai mongotora sekuti right ya ngava toda kuti tizvikoshese zvakanyanya. Tinoda kuatenda musi uno takaita kuBulawayo, handiziva kuti mota inoda maliters mangani, asi ndaiona ichida akati wandei anodarika 100, asi ipapo 50 acho akava maliters avo avaifanirwa ivo ari avo avaifanirwa kushanda basa ravo, asi vakadzipa kuchechi kuti aiti 50 liters tikaendesa kuBulawayo. Kwete kuenda kunopiwa zvinhu asi kuenda kunopa nekusheya. Haleluya. Right. Handisi kutaurira kuna ivo vega, asi ndiri kutaurira kuti kana tichizowana vamwe vanenge vari pakati pedu vakaita sezvizvi, ngatiwanei kuvaziva nekubata zvakanaka. Nofunga ndichataura zvinodarika. Ndinoda kutendai muri pride yedu, ndinodada nemi. Kana tichikuona iso musaone vana mai vese ava nevasikana vese ava vakarisai memwe ndini household talk. Hakuna imwe nhau iri kutaurwa, vanhu vari kudada bedzi kuti tina memu vedu vanotibhonera kutidzidzisa. Ndaiona handaitaura pai mave ndikati ndakazoitirwa mistake, vanhu vakazoona sekuti handiti ninguya ndinongoti pamwe nhingi imbosimuka kuti handimbonongedzera munhu asina kodzero. Usakwikwidze. Ndakaona mumwe womira achiita zvekubasa kwake. Hazvisiri izvo kuti iwe zvekubasa kwako ndezvekuti une ruzivo nechinhu cha ichocho, unozviziva zveshuwa, unozviziva zvese zviri kudzidziswa, unozviziva maringe nekubasa kwako, but iwe hauna kudzidziswa kudzidzisa, ndo pamunozosiyana. Saka uchiona mavambiro ava ukavapa lesson na 1 o'clock yekuseni kunze koedza kana na 3 am hakuna anokotsira, because zvaenda pamunhu akadzidziswa kuti unotanga sei kumotivheta vanhu kuti vave newe paleseni yako usati wafamba. Saka ndo pazvine zvinenge zvaakusiyana manje. Iwe wakadzidziswa kuti uzive
kune akazodzidziswa kudzidzisa. Mazvinzi? Isu pano tichazoita TOT yekuti vangawandirwe kuBled Bridge vanodiwa, kuSouth Africa vanodiwa, nevamwe havasi vega vakawanda. Vave Bulawayo inofunga vakazviona kuti ndakapfuma chete, ndakamboti right, ndikandimboratidza vanhu zviri muchechi, nokuti vamwe vanga vasingazivi kuti muchechi munei, handiti ndovatamboratidza tave tesezve makazvionawo kuti muchechi muri naye, kuti vanhu vamboziva kuti munei. Asi nekukura kuri kuita basa izvo, tine ungano irikoko, tine ungano irikoko, tichazoita vanhu tichaona kuti right ngavapinde patraining iyi. Zvese zvinongoitwa muno, mukatarisa manotsi acho panapa mamine manotsi kwatone makopies akanaka ekuti kana unoverengera kumba anodiwa zvakanaka, mukangoziyawo kuti zvinodai. Saka tirikuti department retraining nereeducation ripfuurire mberi nekubetserana panhau dzekuidentify maresource persons kuti tigoita zvakanaka, uye zvipataurwa nhau yechikoro pano inhau yenyu, haisi nhau yayo kuti ndingazosadarira pa inini ndinongovhura, ndavhura ndapedza mukapindurwa, ndavhura mukapindurwa. Dai vanga vati hazvipo ndopandakadai ndandotarisa kuti ini ndinoziva kuti takakupuhwai nehurumende kuti mutiitire ichi nechichi. Nhasi tiri muno, ndimi kanzela wangu, because kana ndabva kwangu handichaverenga kanzela wa, ndakuverenga nekuti pandakatsika apa pana kanzela neuswa uhu, pana kanzela wepo, ndiye kanzela wangu, saka ndakudhimana. Saka vataura zvakanaka, vakati apa pamwe apa pandisina light napo, ini ndisingabvumire kuti panzayadze hapana, vanosara vachitsvaka pechechi. Apo matanzi 1 month kana makurumidzawo nekuti makwikwi pari kudione nevamwe pari open kuZimbabwe nemunyika yedu. Sandopa ndiri kueseza kuti indavhura mugwagwa mochionekwa kaimi kuti modi musambatsamba inange mutangamene pana paina inange mutanga naunokosora naunorutsa kunange mutangeyo tichaona ipapo kutendeza. Haleluya. Ndinokuremekedzai, ndichinzwa kukupai pamberi paMwari kuti mwoyo wenyu Mwari ngavakuitire zvakanaka. Tinodada nemi, ndinokudzora zvakanyanya zvekuti chinhu chamuri kutiitira chakati kurei. Dai izvozvi mayouth Mwari akavabetsera kuziva kuti right pamatopics aya isu inotibetsera iye zvino ndeiri. Pane mamwe matopics anogona kunakidza munzee, achindonyazoziva kuti sofa vanhu havambaita leseni yakati neyakati nepavari, nokuti zvinhu zvine pazvinotangira. Saka muchiona kuti kune grade 1 ne2 nei zvimwe nezvimwe zvine pazvinotangira kuti ugozowana magamuchiriro echicho. Ivo vanogona kunge vachitozviziva apa vanhu vada yakati, asi dai vanga vawana yakati zvaidetsera. Mwari vatiitire zvakanaka. Tinotenda. Nguva yacho haichatendera. Haleluya. Haleluya. Mwari vakanaka, vanoshanda newe. Kunyange zvinhu zvakaoma, shandirai Mwari vasikana, handiti? Kunyange zvinhu zvichirema pamuri, pamunobva mararamiro enyu, asi musakanganwe kushandira Mwari wenyu. Pane mumwe murandasikana akatapwa muhondo yakanorwiwa nemurume ainzi Naamani. Naamani anga ari general wehondo yeSyria. Saka murume airova hondo zvekuti akamborova vaIsraeri kusvikira auraya vabereki. Vabereki vanenge vasina basa, ndokutora vaduku vasikana aizonoita mabasa akawanda nezvikomana zvaizoitwa zvaiswa pafront kana hondo yake yakudi
yakurwa kuitira kuti vake verudzi rwake vasafe vaizotrenawo zvimwe zvikomana zvinenge zvatapa kana papa hondo zvonzi vakomana dhimi makashinga batai minondo nemiseve namapfumo muri pai pamberi saka yeve hondo yemiseve saka ari pamberi ndianodi ndiye anotanga kufa saka vaizofa verudzi rwake vaive vashoma nekuti maurayirwo evari mberi ndo aiva padecision nekuti toramba tichiadvhanza here kana kuti panapa totendeuka titize saka kwakusiri kwekuti vanenge vari vamwe vanenge vari kumudhurise mwoyo pachizopa mukana wekutiza nedzimwe ngoro dziri uko saka vakatapwa nobva naamani atora mumwe musikana nhapwa iyoyo iri mumba naamani urwere kana dambudziko kana satani haanei kuti unonzi ani haanei kuti unoita basa rei madambudziko anorova munhu wese ndinofarira murandasikana uyu ari nherera ari nhapwa haana kurega kuparidzira mumba maakanga akatapwemo anoti kuna amai tenzi wangu dai kwakuri kunyika yokwedu maperembudzi ake aya ingadai apera naamani anoteerera indiri kuti panapa tine vamwe vanhu vasingaparidze mwari kana kumabasa kwavo avazikanonzi vanopinda postel kana paanoroja anoita zvekutisa kutodaiwo akadaiwo owanda nekono ozopfeka gemeni kana akusvika futi odai obvisa opeta osvika saari kubva kubhora osvika saari kubva kunofara osvika kutya kutaura mwari wake asi uyu musikana uyu akataura kumunhu aityisa handiri kutaura kuti aive general vazhinji vandinoziva kuda vanonzi usasekeseke havanyanyi kuseka anotoseka musi waanenge apiwa musi wekusangana nevanhu asi mukasangana ari uku haamboseka saka anga asikataurike naye asi uyu akashinga ndiroedza kutaura courage yakaita musikana uyu kuti aparidze mwari waisraeri muimba yemuasiria kunyange iye akanga ari nhapwa ndopane nyaya yangu pakuti akanga ari nhapwa asi unhapwa hauna kumutadzisa kutaura mwari waisraeri waaiziva kuti mumba umo haatombonzwikwa haataurwe nezvake asi iye akamuparidza akati endai chandinofanira ndechekuti naamani paakaenda akadzoka asisina maperembudzi kana imi hazvinazvo kunyorwa kuti akazorarama sei asi imi hatikuti muri madofo kuti mufungidzire kuti akazosikorarama senherera here kana senhapwa here paakadzoka mumba umu munoona zvisirizvo kuroti akarangarirwa iye akazova akasimudzirwa pakugara zvakanaka pakudya zvinodya mambo pakusheya namambo zvese zvinofadza nezvakanaka patafura yamambo nemuimba yamambo akazviita izvozvo asewemhuri yemo nechikonzero chajehovha mwari waakanga asina kuvanza waakanga aparidza haleluya saka ndiri kuti nemi kunyange pasituation yekuti wakamanikidza zvakaita sei kana zviri kurema zvakaita sei ndopanda nchikutendai paya pakuuya pano kuti vamwe tiri kucherechedza kuti vakauya pano asi upenyu hwavari kurarama hwakadii hwakaoma asi vari kuvavarira kuti mwari aparidzwe panzvimbo ino mwari akuropafadzei akuitirei zvakanaka mwari aropafadze ungano ino vana baba vatungamiri kusanganisa nakansela wedu muitirwe zvakanaka nekuda kweungano ino mwari akuropafadzei vana mai tinokutendai tinana mai vatinoziva kuti kunyange zvichirema vanenge varipo kunyange zvikanodhumira vari kupa zvine zvaakuda action ipapo panongozikanwa hapambonetsa
tinokutendai kurira mberi nekumisikidza nheyo dzezvapupu. Tinoramba tichikurangarirai naMwari ngavakurangarirei zvingaome zvingagoshe, asi Mwari vakuchengetei. Tinotenda zvikuru vaprofita, basa ramunobata rakakura. Zvinoreva paunenge uchivavarira kumanikidzira munhu kuti apone, kumanikidza kuti munhu upone. Paunombomusumudza kungoti izvi zvazvinomboitika, mumwe ndianenge angodawo ari kutaura. Aiwa, zvakamboitika here baba kana kuti hazvina? Iwe taura. Mumwe ndianenge angotiuza uchingosangana nematitudes, iwe uchingovavarira chete kudaiwo kunyengetedza ari kunzi apone asi muprofita munhu iye. Wozoona kana vanhu vabva panapa ko imi muri kudai ndataura nemi. Aiwa, pane nhau iya yamataura yeni yamati pane nhingi akandishinirwa zvechokwadi tikatombodana nei. Aiwa, waramba paya, hati waramba paya wati hazvinomboitika ndiri muchete, hatidzokerei pa zvinoitika kakawanda step. Vanhu vari kufa, vanhu vari kurarama mumatambudziko nechikonzero chemaziso evanhu, nechikonzero vanhu havana basa. Chinokosha upenyu hwavo. Amen. Munhu haana kana nebasa rese. Vadikanwi, inzwai kufarira kana mweya waMwari uine zvawaona ukataura. Rega kufunga maziso evanhu. Funga kuti Mwari wangu vanditi ndipone. Mwari vada kuti udi izvozvo kuti zvitaurike pamwe usati wambozvudzwa, asi musiwo wazvudzwa kuti nguva yako yekupona yakwana. Haupone kana paine kamwe kana, nekuti Rabhani anoteera. Rabhani haanegeri kuteera chimwari chake chatorwa naRasheli, ende anosikotsvaga, ende kutsvaga kwacho kuri rafu, anosibvanganyura akaisa disorder. Nekuti mutsvaga ari kutsvaga chatorwa paupenyu hwake. Nanhasi kumwe kuita, kumwe kutaura, kumwe kurarama, zvimwe zviri mudzimba dzedu, zvimwe material nezviri mumwoyo medu nezviri mupfungwa medu, zvinoita kuti zvatakambosiya nemweya yerima iteere. Asi kana yateera inosikotsvaka zvatiinazvo zvekwaSatani. Izvozvo kana matsvagirwo acho ari rafu, munhu ari kutsvaga achizunza, zvanzi mafurisa auya kuzozunza mumba mako, anosiya mane disorder. Nokudaro neupenyu hwako hunombosara, hunosheka, hunomboita disorder. Nechikonzero chekuti Satani ari kutsvaga zvinhu zvake, nekuti une tsika yauri kurarama yaSatani, une mararamiro aSatani aari kuteera, aanoda. Haleluya. Vari vatiitire zvakanaka. Ndiri kutenda bata kuvaprofita kuti Mwari vakuitire zvakanaka nesu kereke. Tipe ruremekedzo rwedu kwavari, nekuti ichechi yomweya yatinotarisira, nevabati vose maasha akachenjera. Panapa ndaona pane vanhu vanga vakangwara. Setup yenyu ndaifarira kwazvo. Izvi zvoreva kuti mangwana mune muri pamberi. Ndoda kutenda hama dzakagamuchira shoko raMwari pano, kuti Mwari akasiyana nemunhu. Mwari anokuitirai zvakanaka. Mwari haana chaanotadza, ndiye akasika munhu. Zvakanaka zvese takazvisikirwa naMwari, asi zvakabvutwa muruoko rwedu naSatani. Saka ane simba rekutidzorera zvatakabvutirwa naSatani ndiMwari. Saka kana mauya nemwoyo wese kuna Mwari, upenyu hwenyu hunoshanduka. Kana muchitenda kana muchigamuchira, humwe hunogona kutoshanduka. Ipo pano tiri pano, maringe nekutenda kwako hazvina kana. Vamwe kutenda kwako ndiko kunoita ndazwa kuti vekubvindura vangu vari pano. That's okay. Right. Ndinotenda. Taenda pabhindura. Mayouth ekuno kuHarare last year akaitira pabhindura.
taenda pabhindura takaona paine baba vanga vakastroka vakawana munamato makuseni acho amai vaakudzokera vakati ndadzoka ndisina kupinda mumba nokuti ndawana baba vari panze vabuda vega panze saka ndati ndakutodzokera futi kunonamata kana kunamata kuchiita kuti ndiwane vagona kufamba saka ndakumbononamata futi kuti zvigone kudarika ipapo kunoti zvinogona kuita ipapo maringe nekutenda kwako. Isu hatisi kutsvaga vanhu kuti vawande mukereke, dai tichitsvaga kuti vanhu vawande mukereke nzira dzekuti vanhu vawande dzakawanda. Taikonovodza right baba iteva vakati 4 hazvina mhosva, imi 10 imi 5 ipapa vakangodai ava vatatu ava yatosangana noti panobuda vakadzi vatatu mumwe nemumwe aine 9 vana vaita 27 ungazvitakozouya 5 eva nokuti pane mutemo ndobva maisa mutemo wekuti madzimai ashande baba vakagara. Saka hazvichamunetsaka kana zvadai kungokaunda namba yevanacho anenge asiri kunyatsoita zviri nani kumahweni haushande. Kana vana vamweni vakare vainzi kuva vachitibvunza kuti ndimakabva kuharare o mai Miriam makambomuone takamuona ari kufamba vana vachira kuti haana pamwiri vanoda kuti ugare uina hamuzvizii waiwanirwa kubereka mamuzvizii asi zvaifamba nyika yaizatu yaita vanhu. Saka kuti chechi iwande hazvinetsi. Ukaenda pabhaweri vangonoti right imboyai kuno hapana anorambidzwa takadaro here takadii makadaro hakwende zvinobasa unobata kuno kumwoyo wako chokwadi vanouya votsvaga chekuri zvinhu zvinenge zvakadii nezvinhu zvinenge zvakadii votamba matambirano mukasangwara izvo zvandakaona kuntufu dzakuitika kwakuridzwa kuntufu mungwarire maitiro ari kuda kurasa vanhu zvishoma nezvishoma. Ndakaona zvino vanotamba havo vari nani vari kutambisa kutamba ndio nemagonero avo vaipa manje ndevanenge vakuti ningi taive naye kubasa rekubhawa havachanyarara seri kwakaitika kugrandville makamborungu vanogara kugrandville makazvinhu zvakaitika ikoko izvo udzai vamwe kuti ngazvingwarirwe. Chatiri kuzvitaurira pana hakusi kuti pfungwa dzangu dzadzenhubu pamberi pavanhu aiwa, but zviri kuitika zvinofanira kuti vanhu vapiwe warning kuti kana vozviona vanhu vazive kuti kune zviri kudii zviri kuitika, nekuti vamwe vangatadza kundinzwisisa kuti nenge akuda kuti kudiko munhu uyo. Yes, uri right, ndenge ndakuda kuti ungware uzive zviri kuitika kuti izvozvo mukasazvichenjerera tinopindwa zvishoma nezvishoma. Ukatarisa matambiro ekubhawa akuitwa pachechi pane pari parufu. Ndakaona vanhu vanozoita sevanozonotirarei pane rimwe rufu rwatakasvika mazuva apera. Sekuru vangu vakazoti tamuroti ndainabaruka ndeyakadini akati aya patambwa nai apa mai vayava vatitambe kozouya vabva kuharara vaiveriwadzani vacho vakazomboti pindei aiwaka rega yesekuru vangu kumushoko vakazoti goreriye vakati bishop ipapa urege kutarisa ndatini makanga makatarisa here nemi muzikeni mumai makatarisa ukanzi bishop
kutaura chokwadi hauregi kuta izvozvo hauregi kutanga izvozvo unotanga aita mumwe aingoshereketa zvake musikana aishereketa ari pamwe zvakuitika asi pazvinoitika panenge paine muparidzi mberi ndo marasi ndo pandinoda kuti pangwarirwe ipapo shoko rakunovhurwa kudai rinenge riri shoko chairo but kuita kwacho uko kuti uzoona kuti vana nokuti satani ari kugadzira nzira dzinozviita simbu dzinoita kuti zvive easy kuti vanhu vawire munhau dzinoparadza upenyu munhau dzinorasa vanhu satani ari kuzvipfavisa zviri kuitwa simbu zviri kuitwa easy asi zvimwe zvacho satani akanogara mumachechi sandikuti imimi vezvapupu ngwarirai mumendene muzive kuti zvamira sei nokuti pamwe mungangoti aiwa tiri pari kutaurwa shoko ramwari here bati zviri kuitika zvoda kucherechedzwa kuti mugogona kunzvenga haleluya ndinotenda ndinenge ndisiri fair ndikasataura nezvamai mapondo nditoda kukutendai amen kana imi vana mai vekuno kuharare hamusimeki kana mukaona zvavaita izvi zvinokuratidzai kuti maziva kuti kune imwe mhare yenyu iri kumanika mhare chaiyo vari kuti vakabva kuno svondora pera nobva vaenda kumba nobva vanouya nevasikana 2 kuti vaone zviri kuitika mupana nemafoni handiti imi vekuno kana muine plani yemashandiro amuchaita gore rino kana muinayo movapawo kana muine rimwe ruzivo movagamuchira kana vaine imwe mibvunzo yavanoda kuziva movagamuchira zvakanaka kuti kwavo kugoitawo ungano yakaita seino chairman hati muri national chairman wemayouth amen muite kuti zviri kuita vekuharare zvirege kuramba zviri kuno kuharare rongai kuti strategy yamungashandisa ndeipi kuti tizviwane kuchipinge tizviwane kubulawayo tizviwane kubedbridge tizviwane kumozambique tizviwane kwese kwese asi zviri zvakarongeka zvekuti mayouth kubva pasunday school pavadiki diki chaivo asi zvisiri zviya zvekuti hapana mai vakasununguka here kunodzidzisa vana zvinoti kunyanya kuda kuti kunyange nevachazenge vainavo vadzidziswe kuti vanenge vachiitei tive nezvatinotarisira kuti vana ivavo zvinotiratidza kuti vari kudzidza zvakati kuitira muono hatiti handi makanzwa kuti manje manje muzvikoro karikuramu iriida ichichi ya chazokutaurirai pamusoro pazvo because ndine chenjedzo zvinoda kuti ndikupei pamusoro pekarikuramu iyoyi kuti isusu tanga tiri Christian nation but pamberi apo kana izvi zvikuuya izvi zvikaramba zvakadaro nauye kuti manga makadomineta muchienjoya kuva nyika yemachristian chete inenge yapera sazve zvakutoda kuti munzwisise sazvofanira kuda kuti imimi muchinzwisisa chikristu chenyu chinokosha here pane imwe religion yacho haugoni kuisoropodza usingainzwisisi unofanira kunge uchinzwisisa kuti izvi zvakamira sei saka pane chenjedzo yandiyazoti kurukure nezvayo patichasangana iri maringe nokunga paisika vanga vakatiwatisa mukana kana kuti titaure nezvazvo nokuti ndozoti kune vamwe vasimbuziva kuti kuri kuitikei kunze uye kuti zvauya sei auya nazvo aronga kuti zvizoshanda after 30 years here kana 50 years here nokuti panogona kurongwa chinhu che100 years pano kuti after 100 years kunenge kwaane sakuchiona izvino scripture union kumwe hakusisina zvimwe zvaisidzidzisa zvangoti siyanei pane zviri kuitika isingagoni kurega kuudzai sekereke sevanhu vane chitendero chavo kuti
kuti kana zvitendero zvaakuzonoita sezvawarirwa apa zvichikombita chenyu chitendero munochidhifenda sei. Haleluya. Ya, ndofika ipapa ndataura. Right. Tinoshuvira kuti kana muchinge muchironga musangano wakaita seuno unge uine theme. Theme inge iri dingindira. Asi dingindira rinobva pakuti taona chiri chii chatinoda kukurudzira kuvaduku kana kuti munzvimbo yatinorarama. Ndopobva dingindira redu rinoenderana nekuti kambeni yatiinayo ndeyei, zvekuti dingindira iroro ichinge iri mari nema-t-shirts anenge akatsvagwa, anenge akagadzirwa nezvimwe zvinyorwa nezvimwe zvese, kana nezvimabhuku zvekunyora, zvimapamphlet zvinenge zvakagadzirwa, zvimapeti zvinenge zvakagadzirwa zvichisimudzira dingindira ripi iroro. Chimwe chinhuzve ndechekuti hamugoni kuronga musangano wakaita seuno kana musingazivi kuti vatauri maspeakers nevaparidzi kana nevadzidzisi vedu mumwe nemumwe nechaachazenge achiita kuti achange achiitei, zvekuti kana muine vamwe vamunenge muchikoka munovakoka. Programu iripo yakatorongwa ichizikanwa kunzi ningi achaita chakati, ningi achaita chakati, ningi achaita chakati. Maprofita muchitonyatsoziva kuti pfuti dzedu pana ningi vatichavavarira kuti vatenge varipo. Kunyange dai zvoita sei tinofanira kunge varipo neprogramu yekuti kunyange dai ari kuuya mumwe nemumwe anoziva pake paari kusvikopinda kuti mukana wepo wakazaruka zvakaita sei. Haleluya, haleluya, amen. Ngatikurudzirawo, ndatenda ndaona pana system yekuadresa kuda chii chazopera mene wakomana yanga yaisachataure arisuzwa kuti chichaitika yangonyarara makaya ari kupi muridzi asarenda akangosiyawo achingoti kuti mamati tinogona akangosiya angoita ondobhasiya angoita ondobhasiya patakatanga sevhisi akatozonasipa anokoneka kangoita kana makamboti tinozviziva ndoanaitira zvimwe zvezvidangopiwa muridzi wacho ari iye anozviziva. Mukamboita semunoziva anofingira kuti handose aitira vansara vachirova vakomana haazozivi kuti masara mangowo pamhene mangotarisa kudai. Saka right note but chinhu chikuru ndechekuti nhau yekuti zvivepo ndondakatira kutenda azvivepo akaona kukosha kwekuvapo kwacho kuti zvinofanira kunge zviripo nevaimbi chaivo vekuti munenge muchiziva kuti nyangwe zvikanzi kwashayikwa vanhu asi tiine varume vatatu tiine vanamai vatatu vanotamba, vanoimba, havaneti, havarari. Munofanira zvekuti kana maronga manje maakuziva kuti musangano wedu waenda because maakunzwisa kuti hapana chisipo. Musaite murima right taita pungwe hapana muprofiti nai hapana muimbi nai hapana ani nai kana muparidzi hapana kana ani hapana. Mufambiro iwoyo unenge wokufamba murima handifungi kuti ungaite zviri naye. Chishuwo changu kuti pese patinge tichiita zvinhu izvi zvese zvionekwe nevhenyu iratidzike kwazvo kuti inenge ine yakasarudzika kwayo, kuve nezvinoverengwa kuti tinoda vhenyu iyi nechikonzero chekuti isu chatiri kuda ichi nechichi apa vhenyu iri right nechikonzero. Mwari wakuite zvakanaka, tinotenda kana mozofamba moropafadza
Oh,
mai tine musangano musi wa 13 April. Panapa zvamaprofitwa nezvamabatirwa nevatungamiri zvinogona kunge zvisina kupera, asi pamusangano uyo pane mukana wakazara. Tinoda kuti tikabatsirana nemunhu tipedzerane pazvinhu zvose zvinenge zviri zvekushuva. Saka tiri kukushuvai mese kuti tiregai kumirira paminamato yaitwa pano, asi rongai nevatungamiri vari kuHarare kufamba pamwe chete kwenyu. Chechi ino ini ndongozva kuti ipostori zveshuwa handizi, asi ndatoona mutsauko wokusiyana kwepostori nedzimwe postori dzacho. Saka regai nditende ndichiti inini mauya muno mudhendo chinhu changa ndakangana kutaura bishop, but ndofunga hapana arwara. Glendo ine typhoid. Tiri the highest people vari patyphoid. But nokuda kubata kwaMwari hapana wandanzwa chema. Maraini waya ndandogara apa kona papa pakusvika vanhu apa pakadai so pane Gedre Black ndipandogara ndiko kune the highest rate of cholera. Asi mabuda pano magara maita mabasa enyu apera pasina ari kudi Bishop mufambe zvakanaka. Inini ndabata chinhu chimwe chete, division of labor. Vanyowani vasarudzwa vayo batai penyu, handiti? Tinozvionawo kune vamwe vanhu vanoda kutakura rese variko. And hamene kuti bishop kana kuti muri politician kana kuti muri bishop handichaziva iye. Handiti? Zvese zvamanga muchitaura munomu tinozviona zveshuwa. Bata pako mira panzvimbo usacheuke wofamba nenzvimbo yani. Vatendeuka ngatito 5 or 7 tiwawana, handiti? Kwete kungouya uzotendeukira kuti handina kuprofitiwa. Zvatotaura bishop izvo kuti mauya, handiti? Tambo kusumudzai chii, handiti? Mbofambayo nhano 2 3 momboonawo kuti zvinofamba. Regai nditi inini kana makudzokera mudzokere zvakanaka. Dai ndaziva chandaikwanisa kungokubikiraiwo migoro yechibage chinyoro. Handinoziva kuti vaswere chibage chinacho. Tinowo chibage chokudya green maize. Kana muchitoidawo ndotombonoti zvino purazi kure. Handiziva kuti mudzoka nguvai. Handidzika ndadai takuigiraiwo chibage maswera muchidyo ndo zviri kuno kumachicentral, handiti? Mwari warugare vakuitirei zvakanaka, mufambe zvakanaka. Ndatenda. Haleluya. Tinoda kutenda mayuthi edu mune kuronga kwamaita. Vana baba kana mai parongedzwa hamba haisi yekuti yakawanda zvinhu, asi zvinoratidza pane mwoyo wenyu kuti ma-appreciata kuti kunyange kuti vaende vachivalueta kuti zvandakaita paya ndakawadzana here nehama dziya vanoyeuchidzwa nehamba iyo iri kureva kuti ta-appreciata zvakakura zvataona zvatiitisa kuti nezvatisina kuona tizvide, zvatiitisa kuti nehope yezviri paupenyu hwavo tizvide futi nokuti tatoona. Ndo zviri kureva hamba iri pano, iri kureva kuti isu tatambirana navo pazvino nekuenda kwese kweupenyu. Saka manzwa tichiti kana kufamu tichasvika. Kureva kuti izvi zvaitwa naMwari tambonzwa zvichiende zvakaita zvakanaka. Saka hamba
yatatambidzwa ndeiri panapa inonetsa kuti munei dzimwe dzedu dzakavharwa semuvharirwo uyu tinotenda takumbira mukoma akana achenjera ave pano kuzovabatira pakuenda kwavo vati vanogara apa kuti totaura mamasunga amen vakuitire zvakanaka musivara nhasi handaimbozoti ndatomboitwawo zvakadai aiwa mwana anokudzwa tinotenda makaropa tinotenda makaropa tichivavarira nezvimwe zvinorwadza pane zvimwe zvatinotoziva kuti zvinorwadza haleluya asi pamwe tinongoshinga kuzvitaura pamwe tinongoshinga kuti zviitwe nevanhu uchiita seusingafunge asi unenge uchiziva kuti zvinodii zvinorwadza chivavarirwa vadikani ndechekuti pakasvikawo munhu ati ndauya pano tisingazive kuti ndo zvamuri munonzwa sei kuti nguva yese munhu yawanga uri koko anga achingoti waha vanhu vanopinde postori right chiri kuita kuti kana munhu azouya pano ati ndawana musiri zvandakandifungira ndo nhau iya yamunenge muchinzwa dzimwe nguva vatungamiri vachikuti tafunga zvakati dai wangoshinga waita zvakati iyoyo ndo yaporomota ndo yaita kuti imimi anga achikushorai anga achikuitai munhu wemangamana iye zvino akukuremekedza wega wega akukuziva kuremekedza zvinodyara remekedzo kwauri saka tishingaire zvakanaka pane mashoko akawanda eurudziro dziripo neurongwa huripo hurikuitira kuti tirambe tichisimudza kereke yedu haleluya pamwe panombotaurwa zvema$2 pamwe panombotaurwa zvei iye zvino tine fundraising yatinoda kuti iitwe yestendi yedu yakanzi inoda 30,000 asi pari kudiwa 20,000 izvozvi 10 yozopedzeswa isu tiri kuda kuti tive nemuzinda tinoda kuti tivake pamuzinda ipapo saka harisi basa rinoitwa nemumwe munhu ibasa rinoitwa nesu saka mumwe nemumwe wedu tinongoshuvira kuti ave nesacrifice yekuti inini hangu apa pakuti tiwane nzvimbo yejerusarema handidi kushayikwa kuti ndinyoresewo nemutoo unoita kuti mwari vazondirangarira izvozvo hazvisi zvokukurudzirwa nemutungamiriri asi ndezvako iwe zvekunyoresa parejesta rako rekudenga kuti mwari vangokurangarira kuti pane dzimwe nguva unovarangarirawo nokuti mwari wedu vanoda kukudzwa panzvimbo yavo yavanokudzwa panoda kuti tivatsvagire nzvimbo tivavakire nzvimbo saka iwewe unofanira kunge uri mumwe wavo
Haleluya. Ndinoda kutenda majames vane machena na mai makama dzvari ava vakaenda kuMozambique vakanobata basa kwane sangano vaina baba mufundisi vachitita pavaivanyura nenhingi paya chinonzi chi chine zita racho chimadiya ichi ichocho. Saka uyu manje semunhu asati aita hana akachiona garwe akati owe ndosiyere murume uyu akafunga naMwari anofunga akaona kahope kati akachema chema azodzayiwa iye achitaura adzamheno zvaakazongoita muridzi wacho wenhingi ndokuzoona ashi vayambuka asi mvura yatombopinda yakuda kuti chidi nokuti ndechekuti kana chakagarwa vakamubharanza umwe akati garwe iro saka vakabata basa ndoda kutenda kwachivi kwane sangano gronara yakaronga kuenda ikoko vachibva vazoti baba veko vati dai bhishopi vauya saka nekumanikidzika kwemabasa baba nemachina vangu vari pakambuzuma vataenda ikoko vanhu vakatendeuka ndofunga kwatendeuka 17 asi patavasiya vanga vava kuma40 takazodzokera ko50 last week ipo kutorara hope ndimadeko dzandatotiwo ndikatotendewa kuti apa ndikatoti ndatomborara papasingavatike pamwewo wabva kwawabva owanawo pamwe musha muri kuti mune nhamo wombomhanya hapazororeki saka izvozvi kwachivi vari kuuya muchange muchivaona hakusi kuuya sangano rimwe chete kuchauya vaikwana baba muzvidziwa nofunga nhasi pakaora izvozvi nekuda kwebasa rakabatwa kuuya pagrowth point pachibi office pachivi chai pane sangano pana namai muzvengwa takapfuura nepo taakudzoka uku nemusi wemande tikasiyapo baba vamatava isi taakumhanya tichiuya saka ibasa ranga richibatwa rese kwachivi ikoko ndokwanda ndichibvunzira mai makamadze because tanga tinawo ikoko baba vanhema vakarova basa pakambuzuma zvekuti ndakashandisira kuti tinge tiine vanhu vacho pana kuitira kuti vachizivawo nekuona handina kunzwa kuti chii chaitika asi pakaitwa basa kusvikira sunday yacho yesvondo ravakabata basa vekambuzuma vakasvonda vari 130 pabranch 1 panenge pabatwa basa nguva iyo yavaindifonera usiku ihwohwo dzaakuenda kuma1 vachiti vanhu vari pakati izvozvi pekuprofitwa 1 o'clock kureva kuti hapasi kudiya hapasi kurarwa ende musi wechipiri chacho vakasvika 1 dzemasikati vasina kudya saka basa iroro apa ndinongoitira because vamwe kana tazongosangana panapa unongobvunzira kuti nofunga takafanana paripo patinozombonosiyanawo pekutiwo zvaitione mumwe izvi unenge usinawo pamwe kusvika ipapo saka zvimwe zvinokodzerawo kuti munhu atendwe munhu anotendwa naMwari asi dzimwe nguva appreciation inodiwawo yekuti vari kubata basa rikuappreciate tinokutendai murambe muchipfuurira mberi ndofunga munozviziva zvakaita vana baba nemachena handiti munoziva kuti togara tichitaura nhau yekuti vakambofa
pamba pakazoita dambudziko. Izvozvi kana muchida kuona kuti Mwari vanoita sei, vakapedza svondo vari pamba, ndine ndakunetswa neminamato na12 o'clock. Mukaipa pamunamate ndarwara nechaka ndadzipwa, ewo ndaitwa sei? Vakafamba kudai kubasa raMwari, aiwa mutano wokwani. Saka zvimwe zvinhu zvacho zvinongori zvinhu zvaMwari. Saka tinotenda, ndaitenda Mai Majams vari pano here, vakauya right, munozotitendera kuprovince kwenyu. Mwana mudiki wekuti ndofunga ndaigara ndichisimudza uyu pane vanhu ndichiti munamato wangu ndewekuti dai wazorega kuita sevamwe vakati vawana basa raMwari rafa. Saka ndaimutenda musuru, aenda kuMozambiki. Ndokubva kuMozambiki aifanira kuti apfuure ateere kuBulawayo, ndobva vatadza nekuda kwerwizi. Saka vakazotivatasiko kwachiri, tikazorara tiri mumota, tatadza kuenda. Saka ndaifungidzira kuti pamwe achachema kuti wakomana kurara ndakadai here. Ndati ko mamuka sei? Kanzi aiwa njanji. Saka kubata ikoko